mukana wekugoverana shoko ramwari mukana wekugoverana shoko ramwari saka ndinoda kuti ndivhure bhuku ya Genesis chapter 6 Genesis chapter 6 kubva pa verse 1 ndo paticha ndzwa kuti Mwari uri kuda kuti tidzidze kuti kudi zuva ranhasi tichazoona kuti musoro weshoko une zenge uchiti kudi patinenge tichifamba nayo Genesis chapter 6 kubva pa verse 1 and it came to pass when men began to multiply on the face of the earth and daughters were born unto them that the sons of God saw the daughters of men that they were fair and they took them wives of all which they chose saka ndinoda kuti muzwisise background yenhau yatingade kuti tigodzidza pano bhaibheri richinyorwa harina kungonyorwa zviri random rine patani dzaro iro bhaibheri racho rine patani dzaro dzinotoda kuti kana dziri dzinoteedzerwa dziteedzerwe zviri strict ukaparidza usinganzwise patani dzebhaibheri you are surely going to deceive and to be deceived saka patani dzebhaibheri dzinoshamisa nekuti bhuku raGenesis ibhuku rakakura kwazvo ibhuku rakakomba nekuti rakatakura zvinhu zvakadzama zveumambo hwamwari ibhuku rine machapters 50 chapters ibhuku rine machapters 50 asi riine machapters 50 kudaro machapters iwayo akanyorwa nenzira inoshamisa nekuti Genesis chapter 1 kusvikira paGenesis chapter 2 pane pachitsanangurwa creation kusika kwamwari Genesis chapter 3 ino introduce Adam neukama hwake namwari nekupesana kwake namwari nekuparadzana kwake namwari kubva paGenesis chapter 4 verse 1 munoona kuti tichingopinda muGenesis chapter 4 mwari wekumusoro-soro kudenga haana kuzombobvira akaita hurukuro naAdamu nemamfiro aAdamu hapana anaaziva shoko rinongoti Adamu akararama makore akati akafa kuti kubva musoro akadzingwa airarama sei akazomboitawo Abhero naSeti ndo vana vaAdamu vari mubhaibheri kuti shoko ritiudze kuti akazoita vana vangani mumashure mevakomana vari vatatu hazvimo munomunzi akazobereka sons and daughters ndavanani masons and daughters aAdamu hazvimo vangani hazvimo zvinongonzi many sons and many daughters kuti bhaibheri risati rataura kuguma kwaAdamu rinosiya raintroducer mwana waAdamu kwete vana vana ava vagara vari vaviri vaida kuti ataure nezvavo asi zvakaitika ndezvekuti pachapter 4 Kaini wakadzoka ouraya mumwe wacho ndobva aita seanenge asara arega but haana kusara arega Kaini kwakabva kwazarwa Seti ndokubva Kaini waenda kuNod ndokwaakanogara ndokubva aita dzinza rake iko ndokubereka vaakabereka ikoko ndobva pano pamba pasara Seti saka chapter 5 ino introducer dzinza raAdamu
kubva pana Seti. Seti uchizvarwa unoberekawo Enosi. Ndiye akanga ari muzukuru waAdam. Enosi achizvarwa anoberekawo Kainani. Kainani achizvarwa anobereka Mahalaleo. Mahalaleo achizvarwa anobereka Jared. Jared ndiye akabereka Enoki. Enoki is the seventh man kubva pana Adam. Hapana zvizhinji zvakataurwa pamusoro paEnoki. Unongonzi wakatya Mwari, wakafamba naMwari, haana kuzoonekwa, Mwari akamutora. Pakati pevarume vari 10 kusvika pana Noa, ndiye murume akararama the least number of years. Akararama makore mashoma kudarika vamwe vese. Akararama makore mashoma. Akararama 350 years. Ndo makore aEnoki akararama. Ndobva Mwari amutora. Ndokubva kwazozvarwa Metusela. Akanga ari mwana waEnoki. Metusela ndokubva abereka Lameki. Lameki ndopa anonzi akabereka mwana amuzvara, ndopa anotaura mazwi ekuti murume iyeyu, this same shall comfort us concerning the toiling wherewith we have toiled in the earth. Murume wandazvara uyu achatinyaradza kubva pakutambudzika kwatakaita tichisakura, tichirima, tichisinyuka, tichibhidhirika, tichitambudzika nevhu rakakeswa naMwari. Lameki wakabva ataura pamusoro pekutukwa kwakaitwa ivhu naMwari. Akati aiwa, kana taakuzonyaradzwa pamusoro pekutukwa kwakaitwa ivhu, tichanyaradzwa nemurume uyu achinongedzera Noa. Nekuti ivhu rakanga ratukwa pa 317 dza Genesis nekuda kwekukaganisa kwakanga kwaitwa nemunhu wekutanga anova Adam. Asi ndinoda kuti tipope zvishova. Tofanira kufamba zvishova nekuti uchandoona kuti kuendidza Exodus kuchidzi, kana ukakudza baba vako namai vako mazuva ako anowanda. Ndobva vanhu vabata vhangeri iyoyo vakati munhu akatya Mwari anorarama. But Bhaibheri murume akatya Mwari haana kuararama makore akawanda, ndiye akararama mashoma. Zvekuti ukada kuinzwisisa inotemesa musoro kuti sei Enoki akafamba naMwari asina kuwana mazhinji, asi vanhu vasina kufamba naMwari ndo vakasvika ma950 saana Noa, vamwe vakasvika ma960 something, the longest man to live. Ndimetusela. Ndimetusela mwana wa Enoki. Asi mubvunzo mukuru unoda kuzivikanwa ndokuti Mwari ari kuda kuparidza kuti ndaAdam akapesana naMwari akararama makore anopfuura 800, asi Enoki akafamba naMwari akararama mashoma. Mubvunzo ndokuti ukafamba naMwari unorarama akaita sei, akawanda here kana mashoma? Kwaiye Jesu akauya pano akaita 33 sei achibva aenda? Mubvunzo ndewokuti ukafamba naMwari unorarama akaita sei? Ndatine varume nevakadzi vakaipa vakati vapei mazuva akawanda panyika. Vamwe vakatoti awo ukararama uchitya Mwari unochovha kana kusvika ku100. Jesu akafamba naMwari ndiye Mwari. 33 akati zvaringana. Zvandiri kutaura izvi zvaugumbura. Asi chokwadi, ichokwadi chakakwana kuti Mwari hameze upenyu hwedu hwepanyika agoda kupa vanhu eternal life, agoda kufambidzana navanhu on account of this casual life. Upenyu huno hwatiri kurarama hwepanyama Mwari haahuoni hwakareba, nekuti akati a day is like a thousand years unto the Lord, and yet hakuna atadzisvitsa thousand dzacho. Kuroti hakuna atararama kusvika one day in the eyes of God. Hakuna atararama zvokusvika pa one day pamberi paMwari. Zvinogana thousand riri one day kuna Mwari, ko 100 dziri kunetsa ukuona munhu akuma90 anenge aparara. Nelson Mandela akafanishi
Anga ine manga 95 dise vanga vachicelebrate a centenary yake dai akasvitsa 100 anga dai ari kusvitsa gore rino haana patukamutarisa zvaakanga aita haakanga aparara saka Metusela akararama makore mangani ...969 years. Hallelujah. Makora Enoch 355 years. Makora Adam. Anga ine 930 years. As aine 930 kudaro. Aka zirarama abam presence ya mangari. Aka famba na mangari 350. Akatonza ndei zvaringana saka ndoda kuti muverenge mazwi anotaurwa na Lamech musiwano zvara Noah atinzwe ipa verse 28 ya Genesis chapter 5 Lamech wakagara makore ane zana na makumi masere na maviri akabereka mwanakomana akamutumidza zita rinonzi Noah achiti uyu uchativaraidza pabasa redu napakutambudzika kwamaoko edu zvinobva panyika yakatukwa naishe verenga ifuti tinzwe Rameki wakagara makore ane zana namakumi masere namaviri akabereka mwanakomana akamutumidza zita rinonzi Noa achiti uyu uchativaraidza pabasa redu napakutambudzika kwamaoko edu ndoda kuti mubvise kuvaraidza muti kunyaradzwa achatinyaradza Rameki wakagara makore ane zana namakumi masere namaviri akabereka mwanakomana akamutumidza zita rinonzi Noa achiti uyu uchatinyaradza pabasa redu napakutambudzika kwamaoko edu zvinobva panyika yakatukwa naishe saka mudharawe unoratidza kuti mashoko aya haana kuataura achibva mumusoro make ndimwari akataura naye Lameki nekuti akati mpfana uyu uchatinyaradza regai tinzwe rechirungu zvarakataura hanzi this same shall comfort us concerning our work and toil of our hands because of the ground which the Lord hath cursed zvikanzi hatiri kupindauka chiri kukuvara nekushanda izwi rekuti toil rinoreva kupinduka kushanda kwakaomarara tichanyaradzwa pakushanda kwakaomarara nekusadharara kwatiri kuita nekuda kweivhu rakatukwa namwari tichanyaradzwa neiye iyoyo patukatarisa upenyu hwaNoa hauna kuzoburitsa kuti vanhu vakazonyaradzwa sei naNoa kubva pakuzvarwa kwake zvekutoti izwi rekuti Noa rinoreva kuti the one who is to comfort rinotaura pamusoro pe unonyaradza saka tinoda kuti tiverenge nhau yaNoa tichiziva chinango chekuzvarwa kwaNoa ukatarisa kubva panozvarwa Seti mwana waAdam kusvikira panozvarwa Noa apasati pamboita murume anozvarwa otumidzwa zita rinotaura basa rauya kuzoita the first man unodifainwa nemission yake mubhaibheri ndiNoa ndiye akazvarwa achinzi iyeyu wazvarwa uchatinyaradza kubva pakutambudzika kwedu pakushingaira kwedu pakutambudzika tichishanda ivhu rakatukwa naishe mwari nau yekutukwa kwevhu yakanga yataurwa kaviri namwari yakanga yataurwa pana Adam pa 317 dzaGenesis ishe achiti nekuti wakateerera izwi remukadzi wako ukadya muchero wemuti wandakanga ndakurambidza kuti usaudya nekuda kwezvawaita ndatuka ivhu nekuda kwako cursed is the ground for thy sake ndatuka ivhu nekuda kwako richakumerera thorns and thistles and briars richakuberekera minzwa nerukato nemitumba mbeva ndoo matauriro akanga aitwa namwari yapera kutaurwa pana Adam unonoona mwari uchiita uri kuro zvakare naKaini mushure mekunge adeura ropa remunini wake Abel unonzwa kuti mwari achindatuka ivhu ivhu raKaini rakatukwa kechipiri
iyo ento darimwe zuva ichaparidzwa zvayo yekuti sei ivhu rakaini rakazotukwa mushure meunge mwarambo rituka kare kuna Adamu rakatukwa kechipiri pana Kaini ivhu rakatukwa zvakare paGenesis chapter 4 hatingaverenge zvedu asi notangira kunoona verse 6 zvichienda kuzasi kutukwa kevhu kechipiri richitukirwa Kaini wakanga adeura ropa raAbheri asi nawu yacho kada kuironda inokupa some clue nekuti unonzwa mwara uchiti kuna Kaini ndiri kunzwa kuchema kwezwi reropa remunin'ina wako richibva muvhu. I hear the voice of the blood of your brother Abel from the ground, crying from the ground, from the ground, from the ground, from the ground. Iyo yoda kuti izotsanangurwa zvayo rimwe zuva inoda kuti itsanangurwe nekuti Kaini wakanga achinzi agoparidza marudzi maviri akasikwa panyika naMwari haagone kuve munhu mumwe chete unobva pana Adamu nekuti 5:13 ne14 dzavaRoma dzinoti Adamu wakanga ari mucherechedzo weakanga achizouya zvitsanangurwa zvakare naPauro pa15:44 kusvikira pa48 dzavaKorinde wokutanga Adamu wokutanga wakanga aitwa munhu mupenyu asi Adamu wokupedzesera akaitwa a quickening spirit kureva kuti Christ is the last Adam hakuuye last Adam kusati kwauya first Adam. Saka Adam achibereka vana vaviri waiparidza election by grace inoitwa naMwari zvisingabve kuna anoda kana kuna anomhanya nekuti vazvarwa vari vaviri Kaini naAbheri unononzwa paakunzi yakazosvika nguva yekuti vauye nezvipiriso zvavo Kaini wairima mavheji Abheri waichengeta makwai saka vana ava hapana akavaparidzira kuti unoofa chii Mwari anodei mumwe nemumwe akauya nechaaive nacho. Kaini wakaya nechemberedza gumana yake Abheri akaya neropa rake ndobva mwarata handidi kuona miriwo yaKaini ndo zvakazosaka Kaini auraye Abheri kureva kuti Kaini haana kupa nekuti aida kutadzira Mwari akapa zvaakanga ainazvo asi auye nezvaaive nazvo Mwari akazviramba iyoyo haisi kuparidzwa mazuva edu yekuti Mwari anogona kupuwa chaasingada akachiramba mazuva ano tine anonzi masadza preachers anoti Mwari anoda zvese chero chauya nacho uya Mwari anokuropafadza asi wokudenga denga akamboparidzwa akamboramba zvaakapiwa naKaini akati handisi kuda miriwo yako dzokera nayo ari kupi Mwari akadaro ndiri kumutsvaga Mwari akadaro akaenda kupi Mwari anonzi naDhavhidhi kuna Nathan ndiri kugara muimba yemusidhari areka igere mutende ndafunga kuvakira Mwari imba Nathan otumwa naMwari onzi enda unoudza Dhavhidhi handisi kuda kuvakirwa imba naye ngaagare nemari dzake Mwari akaenda kupi anoramba zvinhu zvinobva kuvanhu kana vanhu ivo vasina kuteerera kurayira kwake mazuva ano vanhu vaMwari vari kuti chero chouya nacho uya even ukaba ukatengesa TV yemuridzi unosidha 10% chegumi cheTV wakaba ukatotirwa maoko na pastor so vakatoti Mwari muwedzerei mabasa ake anoita imbabva munhu uyu akawedzerwa anopedza maTV evanhu asi vanhu ndozvavari kuitwa mazuva ano zviri kukonzi chero chowaya nacho Mwari haana dambudziko nacho kuti wachiwana sei asi akanga azvitaura pa23:18 dzaDeuteronomy akati thou shalt not bring the price of a dog or the hire of an harlot into the congregation of the Lord, for both these are an abomination unto the Lord God of heaven. Katinzwe 23:18 the Deuteronomy Mwari akati ukatengesa imbwa mari yacho saya naye kutemberi ndokuuraya munhu anenge atengesa imbwa haabvumidzwe kuuya nemari yacho kuchechi katinzwe haufaniri kuuya nomubayiro wechifeve kana mutengo wembwa muimba yaishe Mwari wako kuti upike nawo nokuti izvo zviviri zvose zvinonyangadza ishe Mwari wako huku imbwa yako yabereka vana tupopi hobho wotengesa tukutu twako woti ndochiuyawo nemari kuchechi yetukutu twandatengesa Mwarati kwete ndokuuraya Mwari akaramba mari yembwa bvunzari pasaidi pako kuti wambotengesa imbwa here ukauya nemari yacho kuchechi Mwari akanga azviramba akati hakuna anotengesa imbwa akauya nemari yembwa kwandiri handidi kuzoona hure rikakechwa harini kufanire kuti riuye nemari yarakechwa kuna Mwari Mwari akanga azviramba nyamba imbwa dziri kutaurwa hadzisi dzedu vana sporti na Caesar dziriko imbwa chaidzo chaidzo saka taurwa nemupostori Pauro.
Mugacha ito atisiri ito iti tinemiswe Tatina zomumisha Saka usazo kumbuka atisiri nitiri kutawura kuti wangu wanu imbuka Ibaiberi Topo unofanjina kuti buku ipapapu Kana babuda kumazwi akakosha kudaro Kune wangu wanu wanu kategorize kwa sembuka na mangari Farai munashe ine handinesi nokukunyorera izve zvinhu zviya I am not getting tired to remind you of these doctrinal issues asi zvinokusimbisa imi ndozivo kuti ndikaramba ndichikuparedzerai muchasimbiswa ichika imbwa beware of dogs ichika vabati vakaipa beware of evil workers tiri kudzimbwa apa ndava nani chenjererai vekucheka chenjererai vekudzingisa Vanopari dzamurairo ndovari kunzi ma dogs. Beware of dogs, beware of the circumcision. Pakashandiswa izwi kuti concision ipapo riri synonymous nerekuti circumcision. Wese anongoparidza kuti bvisa chegubi imbwa. Ndozvikutorwa nemagwaro. Ina handisiri ndikutaura chidaro. Chenjerera ichi imbwa. Poki. Cast not your goodly things unto the dogs, nor your peels unto the pigs, lest they trample down upon them and turn against you and rend you 7 6 Damateo. Imbwa dziri mu Bible. Boki. Purega Bible. Atitwe Mateo chapter 7 verse 6. Musapa imbwa zvinhu zvitsvene. Musapa imbwa zvinhu zvitsvene. Uya musakanda maparera pamberi penguruve. Musakanda maparera pamberi penguruve. Kuti dzirege kuatsika netsoka dzadzo. Dzirege kutsika maparera netsoka nguruve kudai so. Kana dzatsika maparera dzaita sei? Dzikatendeuka dzikakubvamburai. Dzapedza kutsika tsika zvinhu zvitsvene, dzobva dzakubvarurai. Patarwa mukambiri, patarwa chii? Imbwa pakataurwa chi Saka Jesu aitaura nguruve here mudanga nembwa here mudanga Endai pa 2 1 the second Peter Peter wachipiri chapter 2 verse 1 musvike pa 3 mojamba moenda pa 19 Asi kwakanga kuna vaprofita venhema pakati pavanhu Kwaive nevaprofita venhema pakati pevanhu sezvakuchavapo vadzidzisi venhema They shall bring in privily damnable heresies. Vachapinza pakavanda dzidziso dzakatsauka dzinoparadza. Vachaunza pakavanda dzidziso dzakatsauka. Varikutaurwa pavadzidzisi venhema. And bring upon themselves swift destruction. Vachiramba naye tenzi vakavatenga. They deny even the Lord Jesus who bought them. Vachizwisira kuparadzwa kunokurumidza. Yes. Vachinji vachavatevera, vachatevera utere hwavo. Many shall follow their pernicious ways. Yes. Nokuda kwaonzira yezvo kwadi ichazvidzwa. By reason of whom the way of truth shall be evil spoken of. Pakukarira kwavo mari vachakunyengerai namashoko amano mano. Pakukarira kwavo mari vachakunyeperai nemashoko emano mano. Yes. Kutongwa kwa kwakatarwa kare. Pane word risina kubuda mbebere shona. Kune vakatarisa verse 3 pa 2 Peter chapter 2. Pane mazwe kuti they make merchandise of you. Pane ari kuzviona wasimudze maoko ake. Pane azviona wasimudze maoko ake. Zvirimo mbebere nyanditi. Pakanzi they make merchandise of you. Kureva kuti vakakuona emazara muchurch. Vanototi ndaita mari. Vanoita mabhinda oko vachishandisa vanhu. Saka vadzidzisi venhema ndo vari kudzidziswa naPeter nezvavo chiendai paverse ya 19 vachivapikira kusunungurwa nyamba ive vamene varanda vokuora vachiti receive your money receive your car while they promise them liberty they themselves are slaves of corruption servants of corruption for of whom a man is overcome
Nokuti waakundwa naye munhu. Of the same he goes into bondage. Unoitwa muranda wake. Kana wakundwa nemunhu unoitwa muranda newo wakundwa naye. Kutizwe patwendi kuti imbwa nenguruve ndava nani. Nokuti iwo kana nenzira yekuziva Ishe. Vakambei vaiziva zvayo. Mponesi Jesu Kristu. Yes. Vambotiza havo zvinosvibisa zvenyika. Vakatembenge vatiza zvinosvibisa zvenyika. Kana vakabatwa nokukundwa zvenazvo. Vakakundwa futi nezvinosvibisa zvenyika. Kuguma kwavo kwakaipa kupfuura kutanga kwavo. Kuguma kwavo kwakapfuura kutanga kwavo. Nokuti zvaiva nani kwavari kana vaisaziva nzira yekururama. Ehe, kana kuti pavamboiziva zvavo vagotsauka kwaii. Pakuti vadzoke pamurayiro mutsvene wavakapiwa. Ehe, zvinorehwa netsumo zvazadziswa kwavari. Vavakanga vamboziva havo. Ehe. Zvinorehwa netsumo yezvokwadi ndizvo. Zvinorehwa netsumo yezvokwadi ndizvo zvakaitika kwavari. Zvakaitika kwavari zvinoti. Tsumo inoti chii? Imbwa yakadzokera kumarutsi ayo. Nenguruve yakanga yashambidzwa kukuumburuka mumatope. Saka imbwa ndiani? Upon them and turn against you and rend you. Kureva kuti vanoparidza dzidziso dzakatsauka mumaziso amwari vanhu ivavo inguruve uye imbwa. Imbwa inodya marutsi ayo, nguruve inodya pupu yayo. Saka uchiona kana munhu ari nguruve haasi munhu werudzi rwokuponeswa, haana kunyorwa mubhuku yeupenyu. Haatane kuti ambobuda munyika, unomuona mangwana adzokera. Iwo unotendoka zvinhu zvakapera here iwe? Ko wakabata mudzako wefodya chii? Hazvangondikunda. Ibwa yadzokera kumarudzi ayo. Guruve ndozvainotoita, ikaita pupu, ikaita nzara. Unoona yakutoti chwachwa kudya tsvina yayo. Ndozvakaita vanhu vese vasingatende shoko raMwari. Ndovaiparidzwa nevana vaviri vaAdhamu, Kaini naAbheri. Uchanoona kuti vana ava vari vaviri hapana chavakagona, hapana chavakatadza. Kaini wakangopinda pabasa rekurima muriwo, Abheri akapinda pabasa rekupfuya zvipfuwo. Saka munhu kana achipa haawane zvaape zvaasingawani, mumwe nemumwe akauya nezvaanowana. Kaini akati ndauya netsunga nezifodya rangu. Abheri akati ndauya negwai rangu. Ndobva Mwari atoti Kaini ndakumaka, ungandigire muriwo iwewe. Kaini akati Abheri ndakumaka, ndiwo saka ndimakwe naMwari. Takukuuraya tigoona kuti Mwari anosara nani. Ndobva Kaini wauraya Abheri. Saka Mwari waona kuti marudzi akavhiringidzwa naKaini. Ndakune marudzi maviri, kune rudzi rwaKaini, rudzi rusingafadzi Mwari, rudzi rwakagadzirirwa kupiswa. Kwozoita the Abel type, rudzi rwavakasanangurwa. Pati rudzi rwavakasanangurwa hamurwuwane kana pasati pamuka anofira vanhu. Ndokusaka Kaini achingonzi Abheri wakapedza kupa chipiriso chakafadza Mwari, immediately Abheri anofa. Nokuti kufa kwaAbheri ndokunozomutsa Seti. Seti kana azvarwa ndiye akuti parudzi rwataa kuzoona vana Abhurahamu narwo, vana Isaka narwo, vana Jakobho narwo. Vanobva pana Seti akazvarwa muchure mekufa kwaAbheri. Nokuti hakuna mwana waMwari anoponeswa kusati kwafiwa naakabva kuna Mwari. Saka Seti azvarwe kana Abheri asati afa. Kufa kwaAbheri, kufa kwaJesu nekumuka kwake, kozobuda rudzi rwaJesu Kristu runobva parufu rwaKristu. Saka Kaini achiuraya Abheri waiparidza kuti Mwari kana akuunza Jesu achashandisa vasingaponeswe kuti vagoisa Jesu parufu rwaakaviga, kuti rudzi rwake rwairipurezendwa naSeti rugozoonekwa. Saka marudzi maviri, Mwari achiona Kaini wauraya Abheri akati hakusare rudzi rwaKaini chete, kunodiwa futi rwaAbheri. Ndobva kwamuka Seti. Kureva kuti haruna kutsakatika rudzi rwakasanangurwa, wakambenge rwafa muna Abheri. Ndobva rwamuka nekuzvarwa kwaani? KwaSeti. Bati ndoda kuti nditaure zvinhu zvitatu zvindondino zvandinotenda kuti sati zvaparidzwa, sati zvatsanangurwa pamusoro pevanavo. Chekutanga ndechekuti the first people to offer unto God, vanhu vekutanga kupa kuna Mwari an offering, a sacrifice,
ni Kaini na Abelo. Amuna record mbaibiru. Yekuta Adam akamboisa offering kuna Mwari. Amuna. Ubvunzo wangu ndiwo kuti kwaiye Abelo na Kaini vakadzidziswa nani kupa kana baba vavo vasina kumbobvira vakapa. Nekuti hakuna anofanira kutanga kuita chinhu asina kuchidzidziswa nababa wake. Akazvara vana ava ndiAdhamu. Iye Adhamu haana kumboisa sacrifice kuna Mwari. Mbiri yaAdhamu ndeyekudzingwa mupresensi yaMwari. Kana iwo mashizha emonde akazenge asona haana kumbotiraya kuaendesa kuna Mwari. Ubvunzo ndiwo kuti Kaini naAbhero vakadzidziswa nani kuvaka atari vachiofa kuna Mwari kana baba wavo asina kumbozviita. Chiko chiri kurehwa naMwari? Nyambo uchanoona kuti Adhamu wokutanga zvaakanga afa. Nekuti musi waakadya ndiwo musi waakafa pamberi paMwari. Chakanga chaakutsvagwa yakanga yava presence yaMwari. Yakanga yava reconciliation, recovery, coming back to God and re-establishing that relationship which was lost when it was in the custody of the first Adam. Saka chiri kurehwa nekuofa kwaAbhero naKaini kusina kuitwa naAdam. Chiri kurehwa ndechekuti Abhero naKaini vari kuda kuparidza kuti zvakaitwa nababa wedu Adam zvekuti vakarasikirwa neuvepo hwaMwari. He died a spiritual death. Kuti tiwane resurrection from that death, we need a sacrifice. Saka ndo yakanga yava theme yeBhaibheri rese kubva paGenesis chapter 4 kusvikira panozvarwa Jesu. Nauya yakanga yangosara bedzi ndeyekuti kubva tichibuda mugarden baba vachidzingwa kuti tidzokere paukama hwedu naMwari. Hazvisi kuda anything else, zviri kuda a sacrifice. Saka this is the first scripture inotudza nezve sacrifice. Genesis chapter 4 from verse 1. Dopa notanga kunzi yakashika nguva yekuti vanava vaofe zvipo zvavo kuna Mwari. Mwari akuda sacrifice. Nauya yakanga ichitwa yakanga isiri yekunamata. Hatina record yekunamata kwaKaini naAbhero kuti vaipota vachinamata Mwari. Nau inongotangira pakuofa bedzi. Yangu yekuofa. Makatanga rinhu kuofa anzi kuda kutanga nhasi. Chakanga chaakuparidzwa naMwari ndechekuti mankind, humanity, zvayakafa mumunhu wokutanga Adam, yaakutsvaga a platform for reconciliation, yaakutsvaga a platform for forgiveness of sins. Chinhu ichocho haufanire kuchikanganwa. Saka ndo yakamutsa muromo pakati paKaini naAbhero. Asi mumwe nemumwe akanzwisisa kuti zvisinei nekuti ndichagamuchirwa here chipo changu kana kwete, ndinofanira kuuya nacho ndinzwe kuti Mwari anoita sei. Kwaiye Mwari akarapirei miriwo yemwana? Mwari unopihwa mabhandura ake ekovho netsunga nerepu. Ndopaanotanga kuti handidi. Mwari akarambirei? Ko kana anga achida zvine ropa akadii kutanga aparidza kuti ndinoda zvine ropa mfana? Chitengesa miriwo unganidza mari unotenga chine ropa. Kaina haana kuita namaune achiziva kuti Mwari haadi zvisina ropa. Akatofunga kuti ndikauya nemiriwo yangu Mwari anegamuchira. Kuiye Abhero zvaakanga achipfuya makwai akadii kukumbira miriwo kuna Kaini vakauya vese nemiriwo. Sei mwana mumwe nemumwe akauya nechaive nacho kuti agoisa sechipiriso kuna Mwari? Kuiye Mwari achiita kuti Kaini uite zvemiriwo, Abhero agoita zveropa, akazviita siko kuti vana vanoita mabasa akasiyana pamba pamwe chete? Kureva kuti Abhero paakasanangurwa naMwari, hapasi paakauya nechine ropa. Paakaitwa musananguru waAbhero musi waakapinda pabasa rekuchengeta makwai, Kaini haana kurambwa musi waakauya nemiriwo. Musi waakatanga garden akabva atorambwa kare naMwari. Kureva kuti Kaini akarambwa asati arambwa, Abhero akagamuchirwa asati agamuchirwa. Kodo zvinoita kavanhu pakuponeswa usati watende ukaona kuitozikanwa kuti uyu ndiwe chemberedza gomana.
uri dewero pare gwayo so zikanwa na mwari izvozvo unosarudzwa usati wakuzviziva pane chinenge chiri mauri kare chekuti kana vhangeri chokwadi ikaparidzwa so unodzwa moyo wako uchibayiwa kuti handigone kusiya vhangeri chienda ndisina kuponeswa nayo mwari wakagara asarudza kare vanhu vaanoda kuponesa haasi kufunga kuti uyu ndikamuponese baba aregerai fodya munoenda kugena nazvezvi mwari haasoda kuti utange waregera fodya utendeuke mwari haana basa nefodya mwari ane basa nezita rako nezvaakaita nazvo nezita iroro mubhuku reupenyu kana akakunyora mubhuku yeupenyu nefodya iyoyo kana vhangeri yauya unoponeswa asimboita futi problem unoiregera chop chop vanhu vagoshama woita chain smoke wakarega rini hazvimbokunetsa zvekuti vanoparidza vachide matanga magerwa dhiredhiri mutendeuke havatoziva kuti kutendeuka kudii unoba kuti munhu anopinda mugehena nekuti ane mopu mumusoro unonyepa iwe even ukagerwa zuda unoenda pfuti kudziva romoto nezuda iro ukashaya vhangeri yechokwadi saka ndo chinhu chekutanga chatinoda kuti tizive pavana panhawi kuti mwari uchiparidza vhangeri yake wakaisa sacrifice mumaoko akaini naabheri adhamu haana kumbotiraya kuofa kuna mwari chinhu chechipiri chatinoda kuziva ndechekuti mwari ngaakubatsirei manherana unozviziva here kuti kubva panozvarwa abheri nakaini naseti murume anotanga kuintrodyuswa as a son ndinoa verengere chirungu imi toda kuti muverengere chirungu tee tichida kuti vanhu vagodzwisisa magwaro toda kuti zvinyatsobuda nelanguage yechirungu vapere chirungu tione Genesis chapter 5 asi imboverenge chapter 4 titange kunzwa kuzvarwa kwakaini naabhero yes chapter 4 verse 1 there are only two people vanonzi masons mubhaibheri mugenealogy ya Noah Noah na Seti. Verenga chapter 4 verse 1 and 2. Zvino Adamu akaziva mukadzi wake Eva. Iye ndokutora mimba akapona Kaini. Akati ndawana munhu. Averenga rechirungu kani? Ndiri kuda kuti tinzwe dira chiri kuti sani richinyatsobuda handiti? Yes. And Adam knew Eve his wife. And she conceived and bare Cain and said, I have gotten a man from the Lord. Verse 2. And she again bade his brother Abel, and Abel was keeper of sheep. Chapter 5, verse 3. Sakapanzi, she bare Cain, she bare Abel. Hapanakonzi, she bare a son. Genesis chapter 5, Tishajabama, verse 2. Ungoda panasharukwana avachet. Verse 3. And Adam lived 130 years and begat a son in his own likeness. After his image and called his name Seth. Verse 5. And all the days that Adam lived were 930 years and he died. Verse 6. And Seth lived 105. Ta akararama Seth ndiye akazvarwa achinzi son. But Seth akazozvarani ngatinzwei pa verse ya 6. And Seth lived 105 years and begat Enos. Seth akararama 105 years, he begat Enos. Handitika?
Mahalaleo, and so is Enos. Except for Seth and Noah, these two are sons. But Noah is a son. Dochinja, don't doubt Mushi won. Dosaka Mjoro, Patino Shikapana Noah, Apanamonzi, Akaberekam Noah, Dopaitamakoranga, Dopafa, Dopa Noah, Bereko, and Amangan. Patino Shikapana Noah, Chotombo Sia Kutera genealogy, Tombo is a focus, Pananoa. To know what's it done away in Garava. Asatinga idzidze tisatanzwa kwisisa kuti akauya sei akavaka ngarava. Haana kuvaka ngarava ndamu haranga zvokuti one day vanhu vatinetsa saka ndianoonika shandise kuvaka ngarava. Akatouya achinzi uyu ari kuuya kuzovaka ngarava. Mukamuona mazvari wake Noah anotoratidza kuti anotori pagraft kudhara namwari. Haasi munhu ari kutsvakirwa zvekuita ari kunzi zvichida tichazoshanda naye kana akanzwisisa anotouya achinzi no. He is a son. So we see these peculiarities in the birth of Noah. Because Noah was a type of Christ. And being a type of Christ, God is drawing our attention to the details that we must go into a forensic study when we want to learn the plan of salvation that God has entrusted Christ with. Atigona kuzongomona aroverwa pamuchinjikwa toti saka ndiye muponesi wedu nekuti kuroverwa kwake pamuchinjikwa tichakuona taakuparidza kuvakwa kwengarava haitange nekuvakwa ngarava inotanga nekutsvaga anoivaka wacho ngarava yacho anouya sei anovaka ngarava haangozvarwa sana kapuracha isusu takangouya unonzi wachinzi is a son mukamona akutsanangurwa manje munopa munoti ya saka regaya vake. He is not an ordinary man. Kuti uya kwake Noah akusiko kutamba nako. Saka tichabata zvedu zvakawanda wanda pamusoro pekusara kwa Noah. Tinotanga tambobata iko kungoti son chete ikoko. Iko kungoti son. Tina kutsvaga pakuya kwa Jesu. Because Jesu achiuya ari kuya as a son. Semawira akaita Noah. Chapter 9 verse 6 Isaiah. Chapter 9 verse 6 Isaiah. Unto us a child is born. Unto us a son is given. Tuna tumuverengere chirungu. Ndoti ndora tuna kuti tigopusha naro. Tigonzwisisa kuti rinofamba sei. Muri kunonoka kuwana magwara. Unto us a child is born. Unto us a son is given. Yes. For unto us a child is born. Unto us a child is born. Unto us a son is given. The government shall be upon his shoulder. And the government shall be upon his shoulder. His name shall be called Wonderful. And his name shall be called Wonderful. Counselor. Counselor. What else? The Mighty God. Mighty God. The Everlasting Father. Prince of Peace. The Prince of Peace. Yes. Of the increase of his government and peace. There is no end. There shall be no end. To go to the verse 7. In why am I introducing why are it? Yes. Of the increase of his government. Kufamba ne kusimuka ne kutamba nuka kwe government. Yake sana kwe wawo. And peace there shall be no end. There shall be no end. Kanango wea beds. Government yake inigesi na end. Dosa kaanzi everlasting father. Hauko ne kuta everlasting father. Iwo chifa. Kana wetu everlasting father, unofanyira kubereka vana vanogara nekusingaperi. Haugone kuita everlasting father, obereka vana vanofa. Iwo wacho futi uri kunzi everlasting father ukafa, hausi everlasting father. Saka pari kunzi Jesu ndiye everlasting father, kureva kuti iye haafe, nevaanobereka futi, havafe. Saka akatadza here akazviparidza pa 10:25 John 11:25 John ECA, tinoda kungovereka zvedu son, ndo tinoda kuti titsvake. And the 7:14 Isaiah, tiri kutsvaga son. If you want a sign, the Lord himself shall give you a sign. Therefore the Lord himself shall give you a sign. Behold, a virgin shall conceive. Behold, a virgin shall conceive. And be a son. And be a son. Aha. And he shall call him, his name Emmanuel. He shall be called Emmanuel. Yes. Butter and honey shall he eat. Achajika bata ne hani.
Yes. That you may know to refuse the evil and choose the good. Ha, isiye yakadaro. Ndingango kupai mangu mavesi maviri. Amunofanyira kuti muzoverenga. Anonotitsana ngurira zvakazara pamusoro pasani. Munoenda pa 2 Samuel chapter 7. Munotangira pavesi ya 12. Panotsana ngurwa ipapo pamusoro pasani. Panotsana ngurwa pamusoro pasani. Asa atinga pedze nawo ya sani tisina kunzwa mapindiro akaita muJerusarema. Ane mapindiro akaita sani muJerusarema zvara akanga kunova. Mapindiro akaita hana kunaka. Mapindiro akaita hana kunaka. Akapinda zvakakura kwazvo. Akapinda nemuto unoshamisa. Hallelujah. Saka tinoda kuti tione kupinda kwake muJerusarema. Hallelujah. Tinoda kuti muverenge verse 1 ya Mark chapter 11. Mark chapter 11 mutangire pa verse 1. Asi tiri kuda tinoda kuti muverenge kusvika pa verse ya 11. And when they came near to Jerusalem unto Bethphage and Bethany at the Mount of Olives, he sendeth forth two of his disciples. He sendeth forth two of his disciples and said unto them, go your way into the village of against you, and as soon as you be entered into it, you shall find a colt tied, whereon never a man sat. Loose him and bring him. And if any man say unto you, why do you do this? Say you that the Lord hath need of him, and straightway you will send him hither. And they went their way and found the colt tied by the door without, in a place where two ways met, and they loose him. And certain of them that stood there said unto them, what do ye, loosing the colt? And they said unto them, even as Jesus had commanded, and they let them go. And they brought the colt to Jesus, and cast their garments on him, and he sat upon him. And many spread their garments in the way, and others cut down branches off the trees, and trod them in the way. And they that went before, and they that followed, cried, saying, Hosanna, blessed is he that cometh in the name of the Lord. Blessed be the kingdom of our father David that cometh in the name of the Lord. Hosanna in the highest. And Jesus entered into Jerusalem, into the temple. Saka ndoma pindiro akaita. Akapinda achimbirwa achinzi Hosanna. Ngaaropafadzwe uyo unouya muzita raIshe. Ngaaropafadzwe ushe wababa vedu David. Ndosaka ndandichiti munozoverenga chapter 7 verse 12 yava Samuel chipiri. Toda kuti mupedzise nekuverenga Hebrews. Hebrews chapter 1. Ndoda kuti mungotangira henyu kuverenga pa verse 3 nekuda kwenguva yedu. Tinzwe kuti ndiye sanere akanga achiimbirwa achipinda Jerusalem. Akatasva mwana wembongoro. Vanhu vachipururudza vakawaridza mazambi yavo pasi pembongoro kuti itsike. Nemapazi emiti vakaachikora vachichikorera the sun. Whom being the brightness of his glory, yes, and the express image of his person, yes, and upholding all things by the word of his power. Jesus upholds all things by the word of his power. When he had by himself paid our sins, he sat down on the right hand of the majesty on high. Verse 4. Being made so much better than the angels. He was made so much better than the angels. Yes. As he has by inheritance obtained a more excellent name than they. He obtained a more excellent name than the angels. Yes. For unto which of the angels said he at end time, thou art my son. Thou art my son. This day have I begotten thee. Anza akambotaura kungirozi ipi at any time. Achiti thou art my son. Pari kunzi thou art my son. Ndo pari kunzi na Paulo. Waka kutuwa shukuru. Paka nzi thou art my son. Waka kutuwa. He obtained a more excellent name
than the angels. Paakanzi, thou art my son. This day have I begotten thee. Hallelujah. Amen. Saka zita iro rekuti my son. Harisine kutamba naro. Raka kura zika ite. Zakuti mukari bata rekuti son. Munono tidopa neku kutuwa kwa kekwese. Nambuzi kura towa pumezi. Nekuti tane cheshi piri cheshi. Nekuti paari kutu my son. Ari kuuya arichi ari begotten son. Ndiye ari kunzi my son. And begotten son akasiyana neanozikanwa na vanhu. Begotten son ndiye akamutswa naMwari kuvakafa. Kwete akafamba muma streets a Israel. Haasiri begotten son. Begotten son. Kati siye iyo ingavhiringidze vanhu. Saka Noah achizvarwa anobva anzi he is a son. Kutorema kuti kana maziva kuti ndiye son haise kutamba naye. Ndo ime ishu ya ndati pana zinu zvitatu zvatoda kuti tinzwisise pana Noa. Chashika zvenu kungarava manje manje. Pati mukatamba nengarava musingazive kuti yaka vhiringidzwa sei. Ah. Zvakafana ngoma. Ikarira stereki kanakidza. Tungoma inorireva vakomana. Kuduru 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 kuduru. Vanhu vagorasa mabhachiso. Vanhu vagotamba. Vamwe vachidzikirira so. Vamwe vachisimukira. Vachinakirwa nengoma. Mukapedza kutamba kana dzakakwana tsvagai akaikaka. Mukanakirwa nengoma mukashaziva akaikaka muri mapenzi. Zviri kunzika zvati kutaura. Mukaona ngoma yakapenga. Hamusati mava kuziva akapenga. Akapenga manje ndakaita sei? Akaikaka akapenga kudarika ngoma yakapenga. Because ndiye akaisa pfungwa dzake. Akadzibatanidza dzikaburitsa chinhu chikukufadzai. Kureva kuti mukakumburirwa nenyasha, mukakumburirwa nevhangeri, mukaenjoya the New Testament gospel. Tsvagai muridzi wayo akaivaka. Mukasaziva akaivaka, hapana chamagona. Mukasaziva akaikaka, hapana chamagona. Saka anoti, upon this rock I will build my church. Saka kuvakwa kwechechi manje ndokuvakwa kwengarava. Ndo yandinayo ndinengarava mandero anu. But hanisati ndasvika kungarava ndichiri kuda kuziva pana akaikaka wacho. Akauya sei? Ndapanapa tiri panyika pane vhangeri riri kukataza. Pari kusimuka turume nezvirume nemazirume nevakadzi nezvikadzi nemazigadzi. Ari kungoerekana kuti ndakatotanga chechi svondo rakapera. Ndakatotanga ministry 2 weeks ago. Ndatone chechi yangu izvezvi. Wakutoona munhu achinzi founder and president. Nyamba kana yazova kwangarava mutenhesanwa. Iti kundari masati vako mutenhesanwa. Mukazoona ngarava yamira. Aingoerekana ravakwa munogona kutsvaga mapuranga akafana naNoa mukatounganidza mukatengawo zvipikiri namaplan nemasecular saw. But kana musina kudzoka kwatadzoka manjo uku kuna sanu hapana zvamagona. Ngarava haingovakwa vakwa iti kuna ari paside pakongarava. Even mapuranga ukawana ngarava haingovakwa vakwa. Ngarava inovakwa nemurume anonzi the son. Achizvarwa so unoona vanhu vauya vava kuti the son has come. Mozosvika zvenyu kungarava masangana nasan. Ndiye anotaura nhau dzengarava. Mwarava achitaura naNoa kuti vakangarava anga asingatsvage munhu munyowani. Ndiye akanga amuunza. Musi waakanzi naLameki the son, this same shall comfort us. Iye yatopera plani yengarava. Saka imuri kumhanyira kungarava musingaziva kuti ngarava haina kuzvivaka yega, ine akaivaka. Akaivaka manje ndiye ane nyaya. Akaivaka ada kudzidzwa mazivirwo ake kuti akauya sei, akatanga sei. Ngarava iyi shamwari wakangoirikana waane chizaro kwera anokuta kuti haa shamwari panoda mudhara wake. Ngarava haivakwe naanoivaka pasina mudhara waanoivaka. Auna kuzvinzwa? Ngarava kana yakuvakwa kuna anoivaka.
musati mamona achivaka motanga masangana nababa waka adei waka wachi disiku tukika panapa nekuti Jesu achivaka chechi anotozo iwaka nekufa kwake but asata iwaka motanga manzu kwa baba wake wachitaura kuti this is my son in whom I am well pleased hear him motumati this is your what oh but my son motumati ya topera tiyano iwaka kanango nzi my son chete Ya rina siri zake. Ya miliwaka. 17 zavatev. Kati tangire sheduka pa verse 1 to shika pa 5. And after 6 days, Jesus taketh Peter, James and John, his brother, and bringeth them up into an high mountain apart, and was transfigured before them. Jesus was transfigured before them. And his face did shine as the sun, and his raiment was white as the light. And behold, there appeared unto them Moses and Elias talking with him. Then answered Peter and said unto Jesus, Lord, it is good for us to be here. If thou wilt, let us make here 3 tabernacles. One for you. One for Moses. And the other one for Elijah. What happened immediately? While he yet spake, behold, a bright cloud overshadowed them. And behold, a voice out of the cloud, which said, This is my beloved son, in whom I am well pleased. Hear ye him. Mazita. Kureva kutamu koneku onangarava, nekudzidza akaivaka. Musina kunzwa izwi rababa wano ivaka vachitaura kuti ii uyu ndiye son kanangonzi son bedzi motoziva kuti inoita sei zvayongarava inovakwa because haivakwe pasina son Genesis chapter 5 verse 27 to 29 saka the second aspect yandangaida kuti muzive yandinotenda kuti vanhu havainzwisisa havaizive ndeye kutoti Noah is a son Iko kutongoti Noah is a son bedzi. Aiwa, unewa pura, unewa roa sikaite. Unewa to kumberi. Kungoti Noah is a son bedzi. Wato kumberi. But Noah ango uyaka. Aneva no mzara kumashure kwake kuna Lamek. Lamek is not a son. Kumashure kwa Lamek kuna Metusela. Metusela is not a son. Metusela ano zoro wana Enoch. Enoch is not a son. Enoch ano zoro wana Jared. Jared is not a son. Jared anozvarwana Mahalaleo. Mahalaleo is not a son. Mahalaleo anozvarwana Canaan. Canaan is not a son. But asiri son kudaro ari padhuze nani zvake nazan. Kana mukasangana navo haikuna kungokumbira kuti muvakirwe ngarava newese wese. Kana ari mubhaibheri hazvine kuti ndiani vakangarava. Ngarava ivakwe nari mubhaibheri. Inovakwa nasan ari mubhaibheri. Zvirimo zvimwe zvigevenga mubhaibheri imomo zviri padhuze nasani hazvisirizvo zvinokuvakira ingarava tiri kushamba vanhu vaakuti mwari waAbraham chigevenga chiri padhuze nasani musatsvage mwari waAbraham atsvagai sani ndiani kuvakira ingarava yamunoponeswa nayo hatira kunamata Mozisi tinopenyerwa naYakobhe munomudiko Yakobhe zvino Yakobhe bhaibheri hamofuti Mubhaibheri mune makarakters akawanda. Muna Moses. Tamureta hamuna. Muna Joshua. Kwete arwimbo kumaso uyu mwe Joshua. Mune vanhu vakawanda vari mumagwaro. Vanhu ivavo ihama dzasani havasirivo sani. Havasiro vanhu vakangarava vari padhuze nasani. Lamek ari padhuze naye but haasi sani. Metusela ari padhuze naye haasi sani. Kureva kuti haikonai kuti mukasangana nemazita evanhu mubhaibheri mofunga kuti vanhu ivavo vakaenzana naJesu Kristu. Vanotori varanda ndosaka uchiona Lamek paanozvara Noa angadai ati mufanha uida kutsvagira grafti rekuita unonzi waakuti this same chiverenga itinzwa kuti Lamek apedza kumuti sani akamuti kudii tangire pa 27 And all the days of Methuselah were 969 years and he died. Methuselah died. And Lamech lived 182 years. Lamech akararama 182 years. And begat a son. And he called his Lamech begat a son.
And he called his name Noah. He called his name the Comforter, saying, this same shall comfort us concerning our work and toil of our hands because of the ground which the Lord had cast. Eda unaverenga Bible yako kubvapana Adam kusvikira pana Noah akuna murume akazvarwa Mwari vakatuma baba vake kutaura kuti achaitei mwana uyu achatinyaradza pakutoira kwedu kubinduka kusanyuka kwedu nekuda kwevhu rakatukwa naMwari kureva kuti kana taona Noah ivhu rakatukwa naMwari raakuzotorerwa kesi iyaya yakupera kuti uchandotsvaga nhau yachoda kuzonotirovei inozonotserendenda Noa osvika pakufa asina kuridhima ground iye anga ari etaipi bedzi ndamurayiro une mufananidzo asi usiri chaiwo because kuridhimwa kweground kunotozouya kana Jesu anova ndiye sani chaiye auya saka Noa was simply a type of Christ. He was not Christ. Mwari achiunza Noa aida kuti Jesu paanouya vanhu vanenge vaakutoziva kare kuti Jesu ari kuvingei vadzidzira pana Noa murume iyeyu wekunyaradza achatinyaradza murume iye anonzi sani uyu achatinyaradza achatinyaradza panhau ipi zvikanzi panhau yekesi yakataurwa naMwari pamusoro pevhu ivhu richakuberekera iminzwa muchadya cheziya muchadya cheziya ndokutukwa kwakaitwa ivhu nekuti vanhu kana vaakudya cheziya vane vaakudikitira vachisakura nekutimba vodyara vozodya havadye vasina kudikitira kureva kuti kana tikaramba tichidikitira kureva kuti hasati auya kamvota torei nzvimbo yenyu ipapa apa ndee ndichitoziva zvangu kuti vanhu vanobva pano vakadhakwa ndoziva kuti zvatoparidza 70% yazvo zvichanzwikwa nekunzwisiswa makorano uya izvezvizvi kungomwaya tichienda zvimwe zvacho zvichatozosara zvichinzwisiswa taenda kwatozouya vamwe sezviri kuparidzwa naana pauro zvataakududzira pano vana pauro vakaenda zvikange zvisina kunzwisiswa zvinotozonzwisiswa nenguva dzinouya ndopaunoona kuti imoverekai 317 yaGenesis tanyanya kungoitaura tisina kuiverenga uchanoona kuti panotori nechakavanzika chiri kunetsa vanhu nanhasi yes and unto Adam he said because he has hearkened unto the voice of thy wife yes and he has eaten of the tree of which I commanded thee saying thou shalt not eat of it. Cursed is the ground for thy sake. Cursed is the ground for thy sake. Saka Mwari ati ivhu ratukwa haana kugumira ipapo akatsanangura kuti richaburitsa kesi sei ukaona ivhu raakudaiso yaakubuda kesi iyaya mufana ratukwa saka ivhu rikatukwa rinoita sei handei nayo in sorrow shalt thou eat of it all the days of thy life. Hakuna anodya kubva muvhu achifara. Munhu wese anodya kubva muvhu aine kusuwa mukati make. Yes. Thorns also and thistles shall it bring forth to thee. Thistles, yes. And thou shalt eat the herb of the field. Yes. In the sweat of thy face shalt thou eat bread. In the sweat of thy face shalt thou eat food. Till thou return unto the ground. And you shall return unto the ground. For out of it wast thou taken. For dust thou art, and unto dust shalt thou return. Saka pane zvinhu zvitatu zvichaitika kana ivhu ratukwa. Number one richabereka mathistles namathorns. Number two. Uchadya uchidikitira muvhu ivhu richakudikitirisa kuti rigokupa chikafu ukasadikitira rechikunyima chechitatu wakatorwa kuvhu uchadzokera kuvhu zvinhu zviri zvitatu mukaona zvichiitika
atisatanyaradzwa nekuti Noa achizozvarwa zvinonzi no ivhu rakatukwa saka mukomana azvarwa uyo anonzi Sani uyu achatinyaradza nekuda kwekutukwa kwakaitwa ivhu kuroti Noa aifanira kuzofa vanhu vakurova chikafu asina kudikitira Noa aifanira kufa vanhu vasisa afe zvokudzokera kuvhu but hazvina kuitika saizvozvo vanhu vaifanira kuona minzwa isamere kuti saka takanyaradzwa kasekuya kwakaita Noa Noa akanzi unonyaradza vanhu pakutukwa kwakaitwa ivhu saka ivhu rakatukwa kuna Adhamu rikanzi ivhu richabereka minzwa ivhu richakupai chikafu kana madikitira uye muchadikitira nekusuwiswa naro uye muchadzokera kuvhu ndokwamakatorwa ndokesi yakanzi inobuda muvhu but Noa achizvarwa anonzi ndiye achatinyaradza kubva pakesi yakaenda kuvhu saka muri kuona kuti Noa being a type of Christ haana kuzoburitsa ukristu hwacho akaitadza yekubvisa kesi muvhu but ngatisiyei dzimwe dzakawanda wanda timbonotsvaga nhau yekudya vanhu vachidya vashanda unongodya bedzi kana wadikitira iko kutodikitira uchizodya kuchinzi navanhu kwakashiya kwakanaka kuri kutonzi nanilami naNoa ndinokununurai pakudikitira mukatoreka kudikitira kudikitira kwamuri kuita uku ikesi yakaenda kuvhu ndikaibvisa kesi munodya musina kudikitira asi vanhu vari kufamba vachiti tinodya cheziya todya cheziya zvichitodadisa zvokudya cheziya izvo zvekudya cheziya zvakauya kubva mukesi yakapinda muvhu Noa achizvarwa unonzi anobvisa kesi iyoyo yekudya cheziya kureva kuti Kristu zvaari Shawari kudya makadzoka mafunga mbatatisi nechikwama because mwari akatochadya cheziya haana kuti koma mbatatisi nesadza nechimodho akangoti munodya chi saka taakuda kuziva kudya pakutaura kwamwari tikaziva kudya palanguage yamwari tataura iti toda kuziva kuti kristu akaigadzirisa here yekuti hatifanire kudikitira kuti tigodya ndavaidikitira vachidya vakanga vachitora kesi yakanga iswa kuvhu mazuva aadhamu kesi ikabviswa hatidi kuona vachidya vadikitira kure vatu vese vari kudikitira vakakeswa ndamunodya madikitira kana makakeswa pamwe chete nevhu kureva ungagodya zvabuda muivhu rakakeswa ukasara usina kukeswa here haidaro here iriyo yakarambirwa miriwo yakaini yairima kubva muvhu rakanga rakakeswa uvera jesu vaoko ndo yakarambirwa dzagumhana chakanga chauyiwa nakaini akanzi unouya nechembere dzagumhana waitora kupi zvikanzi ndegadheni zvikanzi mfana washayiwa magwaro dzokera kubhuku kwawatora miriwo iyi kwakatukwa padari kukomborerwa manerovano izvo handisati ndavhura gwaro rangu handisati akuparidza ndiri kukura zvangu kugraundi rangu chaparidza manje manje saka hatigone kuziva kuti jesu zvaari iye Noa wechokwadi munyaradzi wechokwadi ndosaka ma1416 dzajohani aita handikusiyei muri nderera ndichakutumirei mumwe munyaradzi haana kuti ndichakutumirei munyaradzi akati mumwe kureva kuti iye jesu akanga ari mumwe kwaizouya mumwe akuuye mumwe kusina akambouya ndosaka taida kunyaradzwa
ndokubva vanotaura zvekunyaradzwa vaivhurisa pamariro pakava pafa 10-4 vakati titumirei mweya womunyaradzi makati munotinyaradza izvo musi wakataurwa zvekunyaradzwa najesu papasiri panhamo musi waakati ndinotumira mumwe munyaradzi hakuna angaavha nhau yekunyaradzwa haidi pamariro inoda ivhu rakatukwa ndorataizonyaradzwa shamwari iri kunzwikaira evhangeri vanhu vanonyaradzwa paivhu Lameki ndiye anoziva kunyaradzwa kwechokwadi ishindaka iri kunoti muchini wemajuzuni because Lameki zvaari anobereka sani kunoti Lameki anga ari mutsoka dzamwari kureoti kana maa kuda kunzwisisa kuti kunyaradza kwamwari kunouya vanhu vachinyaradzwa paichi munobvunza mwari ndiye akaunza sani anonyaradza kwete kuda kunyaradzwa pakushayiwa mari here ndapasiro parikuda kunyaradzwa apa vanhu vari kuzonyaradzwa paivhu rakatukwa iwo unofunga kuti guta angazvinzwisise zvapanoona kuti unozvinzwa here ukabva panapa zvati kutaura panapa izvi saka takanzi isusu munodya cheziya munodya muchirwadziwa you shall eat in sorrow hakuna anodya asina kuburitsa dikita refesi yake in the sweat of thy face thou shalt eat zvikanzi naLameki isiye kudikitira yati vhinga uyu mukomana anonzi that a man may eat thereof and not die. Verse 50. This is the bread which cometh down from heaven. Yes. That a man eat thereof. Yes. And not die. Yes. I am the living bread. I am the living bread. Which came down from heaven. I am the living bread. Kureva kuti pane chingwa chipenyu. Chakabva kudenga chichibva kudenga chichibva kuna Mwari. Chobva chapiwa kuvanhu kudai. Yes. If any man eat of this bread, if any man eat of this bread, he shall live forever. Ah! Hauna kuzvinzwa. Musi wakataurwa kesi ku ground, kwakanzi makabva ikuvhu, munodzokera kuvhu. Yakanga iri mortal death yairewa. Saka Jesu akuti aiwa inika ndabvisa kesi. Anenge adya chingwa chatinopa inini hakuzisina yekudzokera kuvhu wakurarama forever saka pa 4:4 dzaMateo unoti iye man shall not live by bread alone but by every word that proceeds out of the mouth of the Lord as it out muverenge 1 Peter chapter 2 verse 1 and 2 1 Peter chapter 2 verse 1 and 2 tiri kungodzidza nhau yechikafu Wherefore laying aside all malice and all guile and all guile what else should we lay aside and hypocrisies yes and envies and envies yes and all evil speakings as newborn babes as newborn babies yes desire the sincere milk of the word of the word desire the sincere milk of the word that you may grow thereby clap hands for Jesus pangai mukaka wechokwadi weshoko risina kushatiswa kureoti chikafu chatava kudya hausi mukaka uri kubva pazamura mai vepanyama tiri kuwana mukaka weshoko riri sincere risina kuvhiringwa ndo chikafu chacho chiri kunzi pangai mugodya saka pabva paita zvikafu zviviri pane chiri kupuwa mahara
chirikunzi ichocho hamudikitire kana machijga. Kupa kwa zoita chirikunzi munotojga kana mashanda. Hallelujah. Chirikunzi kika. Zino chirikunzi mchajga chezi ya. Changa jisiri miwombe mba mbara ya taka dikitira tika igazirane fosho. Mba mbara zopa zazo ita tono chira tobika. Toti tajika chezi ya. Icho cho chino torimu chere chezo. Wechimwe chikafu cheche mweya. Chirikunzi vandu vare kujika. Asivane kiva dikitira waburi zazi ya. Chikafu icho cho murairo wa Moses. Nekutu murairo wa Moses muna ina mata. Ni mabasa ake. Saka uninga wa shanda. Opu wa dikitira. Oti ndakau ya negwairi angu. Ndakabata sabata. Ndakavisa chegum. Saka mwari ngandi rangarire. Ndakakuda kujika chezi ya changu. Sino nwa ashu ya manji. Ndara waka anovati. Uyu kanango uyo. Hapasi sina kujika chezi ya. Kureva kutitinema timu maviri. Kune timu ya Noa. Kweta timu za kango uyo uyo za Kaini. Sino gara kunotu. Kureva kutinoa za haka nga achinzi kananyara davanu. Vana vacha chika chezi ya. Vaizo mira kuchika chezi ya. Vana vaizo no pinta mngarava. Vandai kuru kunzi kune vakasara vachira rama. Mngarava ya takura vanonza vacha chika chezi ya. Vani iwa waito sara vachika chezi ya. No ari mngarava asina chezi ya. Chai zenga achipuja ne vana vaki. Ndugu saka kama raka mtiwaka mngarava. Kwa mngarava unodikitira ziya uchino chaka chikafu kupi. Wesa ano gara mungarava, haajike chikafu cheku zviri mira, hamuna munda mungarava. Mungarava unojika cha wapi wanano. Doso taka itesivari mnyu testament. Atisi kudikitira ufunge, chiri kupuwa chikafu kwa chena na Christ. Taka gara, atisi kudikitira. Nekuti ndia haka dikitira ari mketimani. Ziyari kaita kungeropa. Kuti wanu wake wakujika, wasinga dikitire. Saka ngati chinzi kwa ifo zawa Roma, timponzi kwa timu ye kudikitira. Amen. People of God, amen. Ndandi chibisa chegumi kubamu na January. Ndichiti mungari ndoda kupromote kwa ne chegumi changu. Saka zaka zaiti kamwezi waka pera. Ndangandiri click nda supervisor. People of God, amen. Ndaka dikitira. Yes, no dark zenga. Ah. Ukatona uchitenga odikitira, otsenga odikitira. Auzati wapinda mngarava. Mngarava unoshikofunza nuwa kutira kuira zuva tuone. Saka ano tikana maa kunyenge tera. Iti iti peishe kujika zedu zezuva. Zaka tirikana. Tochika tirimuno mkarava. Dima kawa kangarava inoi. Tipe ichikafu nguwe ichikafu ya kwana. Muri mkarava ya sinyoro. Shamari niku tukikere pana. Izo fangere ya sete ya kuparizi kwa. Tichiri kubata kuzaru kwa kwa ano wa kangarava. Romans chapter 4 verse 1. What shall we say then? What shall we say then? Abraham our father is pertaining to the flesh as God. That Abraham our father is pertaining to the flesh as found. Yes. For if Abraham were justified by works. If Abraham was justified by his own work. And by Bereshona. Lord means wejitana nguruwa. Yakanaka. Dai Abraham aka by works. Kureva kutidai Abraham akajika adikitira. Angadai aine kuzikudza mari. Ande inayo. Shinotishati. Abraham abedu panyama waka wanei. Abraham atate guruedu panyama waka waneiko. Nekutidai akawanazo akawanane kurura miskwa ne mabasa ake. Nekutidai Abraham akarura miskwa ne mabasa ake.
here. Wamabasa here. Kwete. Kwete. Asiwe nyasha. Asino murairo kutenda. Gatombere Jesu maoko. Saka tinema testament maviri. Old testament isungano yekudikitira. Inotonzi kudikitira covenant. Kushingaira. Koza ita sungano yenyasha. Iyo manja unoji waka gara iyo. Haudikitire kanoro New Testament. Hautorina chekuita. Icho kwa dira ande ipa tu tukwerufu za wakori nteve kutanga. 1 Corinthians chapter 2 verse 12. Ino tishino iso atina kugamichira mwea umwea wenyika. Jinesa atina kugamchira mwe wenyika. Asitaka gamchira mwe wakabva kuna Mwari. Asi mwe unobva kuna Mwari. Kuti tizive zvedu zvinhu zvakatipa pachena. Kuti tizive izvo zvaka zvatakangopiwa hedu naMwari. Aiwa bisai zvatakangopiwa hedu muise pachena. Kuti tizive izvo. That we may know the things that are freely given to us. Kuti tipi. Free shamwari kungopiwa zvo. Pasina kudikitira. Yes. Ezvo wakamira pano uri kunzwa shoko rakarurama. Kwa gutu wa indisi kwa kumatarenda. Wa indisi kwa matarenda. Opu wa matoto enjiva. Fangera ana maratora. Fangera ana. Asimara ina sesho. Maratora. Wa itengesiru wa matoto. Oza matoto. Matoto hafanyire kutengeswa. Ivi nakapu wafuti mahara matoto anofanya kuramba. Matoto enjiva atengeswa. Ajigiwe. Ivi mnakatani 90 kg akanda kuigira unomto kurova ukundigira matoto kuti ndidi andadzwa kuti unenzara kuti kana ndikadzidzine nzara ndikadzidzwa matoto izvozvo andidzwa matoto aya whether ukatengesa kana ukapa mahara matoto matoto but vanhu vakazotengeserwa matoto ejiva pedhadhadha akomba guta resamaria katswanda kematoto kakatonzi 5 mashekeri. Dosa tiri kuita nasi. Anendi mwiri. Iferi njipu hama hara. Anoziva shokora mwari. Anofanya kuhiramba. Asiri kutonzi. Tukwendi ma US. Utegesa kwa matoto enjiva. Urukudikitira kutujike matoto. Nedikitarese. Urukujike matoto futu. Asika na wapone sikuwa. Unojika chikafu chakanaka pachena. Tangi the verse 12. Zvino isu hatina kugamuchira mweya wenyika asi mweya unobva kuna Mwari. Takagamuchira mweya wakabva kuna Mwari. Mwari akatipirei mweya uyu. Andina. Kuti tizive hedu izvo zvatakapiwa pachena naMwari. Zvinhu zvatakapiwa pachena naMwari. Yes. Ndizvo zvatinotaurawo tisingatauri namashoko atinodzidziswa nouchenjeri hwomunhu. Mazvita henyu. Saka anobva anoti tinotaura tisingatauri nemashoko anodzidziswa nemunhu. Saka hadzidziswe nemunhu kureva kakuti hakusi kudiwa lecturer wetheology kumberi kwako. Dhaari kunzi hadzidziswe nei. Iwo ndopa uine manotsi akazara bhuku auri kunyoreswa eschatology. Izvo zvichirambwa ndichinzi todzidziswa nemweya waMwari. Kureva kuti gospel hariparidzwe richibva ku secular education system. Whether ku University of Zimbabwe kana ku Amfic kana ku Tin World Living Waters. Ezvine zvichimudhara zvichinonzana madzire. Chakachinja constitution kuti chirege kuti asei kubva pa president. Ezvi chakachakata ini ndakuzobvakara ndafa. Vanhu vakati aiwa mutemo woyi tinongoita 3 years tovhota. Chikati hazvo kuvhota zvakapera. Zvakapera rini zvikanzi ndakachinja mutemo. Tava kuchinja mutemo shishi. Chakachinja mutemo chega. Saka madzire zvachakaita chakabva chanovaka college yacho yetheology kuzasi kuBulawayo. Iye zvinezvi mapasa EFM ari kugraduata paLiving Waters akushaya machechi ekuparidzira. Icho chiri kupinza. Machechi EFM chiri kuisa mapasta acho. Achiri kugraduate sakuchikoro kwaakavaka kuBulawayo. Madzire aspa madzire ane Bible College kuBulawayo yake mzeru akati da kudikitirisa ipano
mozodya. Saka wese anenge abva pacollege anenge ada kutombotsenga kuzi anenge adikitira kunyora manotsi nekubhadhara school fees. Saka uchiona zvimapasa zvinobva kucollege zvezvine nzara. Ah, zvezvine nzara isingaite. Proceeds kwa ukazvireka. Bvunza repasati pakuti hausi kudikitiriswa here. Saka pasta ari kuti kana ukasidha mwari achakumbura wozodya. Kureva kuti program yekusidha yeprosperity gospel ndeyekudikitira. Ndauri kunzi mwari haakukomborere kana usina kumbodikitira nekupa. Handitiri kuona. Iye zvino zviri kuuya nema $5 chichi iwe ine mazinhamo esa. Shamwari kana uda kubuda munhamo unofanira kupa pakuru. Unofanira kupa soka wosara hana yako ichirova. Kuti ndanyatsoendesa mari here. Kada kudenha mwari unodenha mwari nemari shinu. Kwete neka bond kwaini kauri kukanda offering box. Ina handisi kutaura izvo because ndoda mari yako kutongoda kuti ubude urombo. Haubude murombo kana usingape shoma. Principle yeurombo inoda kupa. Ipo pavari kutaura kudaro ka ari kuti haudye kana usina kuita sei. Usina kudikitira. Nyambaka na ukadya wadikitira wakaita sei zvako? Wakatukwa. Because system yekudikitira it's a cursed system. Rufuko kuti nhasi tinoona kutobva pano tisina kusvika kuvhangeri yangu. Tongo create a ground saizvozvo. Kuti tiri kumhanyire mangwana tei tiri pano. Tozonyatsoidhedha. Saka vhangeri yacho inonzi 2x2. Ndo vhangeri yacho zvayakaita. Inonzi 2x2. Ndokwa tiri kuenda. Tinoenda ku 2x2. Saka vese vari kuti takapa mwari zvakati mwari akationawo vari kuti takadikitira tikadya wakakezwa wakaita sei zvako wakakezwa 3:10 dzavagaratia ichokwadi here kuti anenge achiita zvemurayiro akakezwa. Yes. Nokuti vose vari mabasa emurayiro vari pakutukwa. Vose vanoita mabasa emurayiro vakatukwa dzokorodzai. Nokuti vose vari vamabasa omurayiro vari pakutukwa. Kusei madaro. Nokuti kwakanyorwa kuchinzi. Vakatukwa vose vasingarambiri pazvinhu zvose zvakanyorwa mubhuku yomurayiro. 5:52 dzavagaratia. Tarira ini Paulo. Ndinoti kwamuri kana muchidzingiswa mukapinda mumurayiro mukabvisa chegumi Kristo hanga kubatsiri chinhu. Ah. Itikunare pasaidi pako uri kubvisa chegumi here? Tangidzai imi vhesi yakanaka iyi. Saka ndinoda kuti ndione vanhu vaviri vauye panapa. Ngatiti umu muboksu mundo mungarava. Because mungarava ndo muchazonoraramiwa navanhu vasingadikitire. But you know ana kuita semaitiri waida kuzoitwa na Kristu. Asa akangoparidza drama chete. Saka imi uye kuseri kuno kuseri kwengarava kuno. Imi migara ikoko mungarava imo. Uda kubuda sei. Hambude mungarava. Saka murume uyu ari kurepresenta vanhu vakararama before Noah apinda mungarava nerudzi rwake. Vanhu vaidikitira. Kati mungarava ndo munozoone kwa vanhu vakupuwa chikafu nani? Na Noah. Ah. Zvichida pana anoti makazviona kupi kuti Noah ndiye aifidha vanhu. Ko kana vakapinda nezvikafu zvavo imomo. Hatisuda munhu anongotora zvaanofunga. Ande pa chapter 6. Tinzwe kuti icho kwadi here? Pa verse 21 ne 22. Kuti Noah ndiye aifidha vanhu mungarava. Mungarava haupara pare. Unongonzi yangu yekutsenga wotongonzi thank you. Ungotsenga. Iwe utore marudzi ose zvokudya zvose zvinodyiwa. Noa tora marudzi ose ezvekudya zvinodyiwa. Kuzviunganidzire kwauri. Wozviunganidzira kwauri iwewe Noa. Kuti zvive zvokudya zvako nezvazvo. Wopota uchidya iwewe uchipa mhuka dzako. Saka akanzi atore chikafu apinde nacho mungarava ndiani. Noa. Saka Noa kadhiya ari kudikitira. Iko kutora chikafu achiunganidza kudikitirizerei. Saka Jesu akatambudzika akadikitira. Akaroho akatambudzika pakauvhara achiunganidza chikafu kuti vane zenge vapinda mari havachadikitira
vakudya kubva pakudikitira kwaakaita kureva kuti Jesu akadikitira kuti iwe ndiritireke kudikitira wese ari kuti dikitira ari tokuburitsa mungarava because mungarava amudyiwe chaunenge wadikitira nacho unotodya chakadikitirirwa na Noa. Isusu tiri kudikitira kudzimba dzedu tiri kushanda asi unekama kamfana kare 4 years kaunogara nako kamwana kako unosikira uchitimba mamigero ekunet 1 nemigero yekukero uchitakura simende uchinoloda marugonyeti uchiswera wakachenduruka kuti mbuu kunguva wabuda musagare hupfu izvo masimende wanga uchitsika mumwe anoswera achigaisa chibage agopindwa nehupfu nemumuno nemumuno asi kana apedza anogeza otenga yogati osvika pamba oti uya ndikupe chimwana chomhanya so choti baba maita basa chakutotsenga haupopote kuti ndadikitirira yogati idya zvakanaka hatidi munhu anodya kuvachimhanya kudaro hausi kuziva kupfumburuka kwandakaita hupfu muchigayo muyamuya mfanano nenungo iwewe mangwana tonogaisa teze omberera Jesu maoko uri kuona here kuti unodikitira iwewe ugotofila proud kuti chimwana chako chiri kudya chakagara uchidedzera ini ndinochengeta mhuri yangu adzimai vako vagotora $10 pamari yawakachera mugero voende vonoti da kuiswa nzwara omera Jesu maoko vanoende vonoti da kuita sei da kuiswa nzwara pakateni kacho karipo mazi nzwara asina nebasa rese after 2 weeks vanenge vakuti nzwara dzangu dzaakundibhohwa iwa kuti ndakachira mugero mwe ndomuuraya panapa une nungo mukadzi wako anono anonotengerwa pizza nemari iyoyo akadya one pizza akati iri kundibhohwa ndichaida hauvali kuti wati kudii otopedza because hupfu wandiri kufema muchigayo muyamuya hauzo kuti udye one piece yepizza yemari yekupfumburuka kuri kuita hupfu muchigayo waakuti hauchada kusashanda ndokunokupa kuita mawara ese iwayaya ukasapedza pizza haudye futi mari yangu I'm warning you mari inorwadza andokutoroti inorwadza iwewe ini ndikukotsega pano kane uwaide ukanodikitira unouya opa ini ndodya ndakagara saka ndo zvinoita Jesu kumhuri yake Jesu akadikitira akarohwa akanyadziswa akashireredzwa akazvidzwa anouya oti ndaakukupa ivhangeri pachena maakuuya momira parodhi panapa maakumonzwa chizaruko after chizaruko magwaro after magwaro muchibva pane kumwe kutenda muchienda pane kumwe kutenda kana mapedza moenda muchitobhidhera kudzimba dzenyu Jesu achitarisa kuti hapanava dai vamborohwa 1 chamboko chewaya kumusana vaidyizisa kutambudzika nekudikitira kwandakaita pakaovhari tiri mhuri yake hatidikitire tinodya zvaakadikitirira saka ngatinzwei vagaratiya chapter 5 verse 2 tinzwe nhau yekudikitira saka tine marudzi maviri budai mugarava imi uyu ari mungarava ari kudya zvakadikitirwa nanoa anofidwa nanoa uyu ndiye ari kudikitirawo yes tarirai Pauro ndinoti kwamuri kuti kana muchidzingiswa kana muchidikitira Kristo haanga kubatsiri chinhu Kristo haakubatsire chinhu ndinopupurira mumwe nomumwe unodzingiswa ndinopupurira mumwe nemumwe achiri kudikitira kuti iye unenge avari kuti aite murayiro wose unofanira kufa achingodikitira makaparadzaniswa naKristu hamusi mungarava iyemi munoda kuramiswa nomurayiro maburitswa panyasha bisai maburitswa nyatsoisa iriri muchirungu you have fallen from grace verenge muchiti madonha kubva panyasha makaparadzwa naKristu iye munoda kuramiswa nomurayiro madonetswa panyasha ha reshudo rinoita sei kubvisai madonetswa itai zvandiri kutaura madonha
makapara zanzwa na Kristu. Yes. Iye munoda kuramiswa nomurayiro. Yes. Madona panyasha. You have fallen. Kuti fallen na kuti madonedzwa. Yes. Madona mega kubva pai. Kureva kuti mabuda muizvenyu. Mungarava mumo. Mungarava ndo madzinodya dzisina pressure kuti mangwana todyei. Saka pamethi 6 ari kuti musafunganya kuti muchadyei mangwana. Yes. Ari mungarava hana mangwana anofunga. Program yese mangwana dia noa. Saka ndakazoita kamwe kanyaya kanorwadza kandakaita. Kanyaika kwakasiraiti. Toda tumudzokere futi pa verse 20 ya Genesis 6. Uyu murume ari mungarava uyu, uyu murume asi mungarava. Da kuti munzwe kama ka transaction ka ka transaction. Ka transaction. Kakaita kamungarava. Yes. Iwe utore marudzi ose zvokudya zvose zvinodyiwa. Uzvunganidzire kwauri kuti zvive zvokudya zvako nezvazvo. Saka muri kuona here kuti Aira zadora zadora. Eh, aduye pera. 2 by 2 icha kagadisa imangwana. But dango kupaika snippet. Noah ana kupinda nevanhu chete mungarava. Akapindawo zvakare nemhuka. Akatora mhuka dzanga dzakanaka, 7 pairs, 7 pairs. Kurodza ipinda dziri 22, pari dziri 7. Kana dziri nzou dzakapinda dziri 14. 7 zvikono. 7 zvikadzi. Kana dziri ngwarati 7 zvikono, 7 zvikadzi. Kana dziri mhara 7 zvikono, 7 zvikadzi. Horwe 7 zvikono, 7 zvikadzi. Ndobva mwarati azvinopinda zviri 7-7, but kana dziri mukadzi akashata. Dzopinda dziri 2-2, zvikono nezvikadzi zvikawanda zvozonetsa. Saka akati kana ari mapere usawanze ingotora 1 chikono 1 chikadzi zvidembo tora 1 pair munofa mungara vaimomo tora 1 pair zvidembo no vanhu kukuyambira saka no akatora 1 chidembo ana kuchisiya akati wononyanya wewe akadzunopinda. Saka no wana kudzikana wakuzvipinza unozvichinjisa diet akangonzi unozotora zvikafu zvazvo unongomeka choti unoziva zvikafu zvemuka dzese. Saka no wana kungo erikana atora mhuka aifanira kuziva kuti mhuka imwe neimwe inodyei. Mbada tora 2 mapere tora 2 nyoka unotora chikono nechikadzi. Tora nyama fingo otora mungu zvopinda zvakadaro. Saka ndiye tina kubata mangwana tichaibata iyoyo. Pozi uchanoona kuti kana uda kupinda waifanira kutsvaga mumwe wako. Ukashaya mumwe wako waisiwa uchida kupinda. Pozi nowanga ine mutemo wekuti mapinda muri chikono nechikadzi. Saka kana uri wewe kuramba adzimai ndopo waipotsera chimbi. Waisapinda. Tanya yacho iri kukoti divorce haisati yabuda. No what kana mukadai haupinde. No saka ndono rege ndomunyengetedza. No what hawa kutosara. Ndaifana kukuona muri 2. Iyo ndiyo yachabata mangwana iyo chaibata. But ndinoda kuti uone kuti kana dziri mhembwe netsuro nembiti nembira nenzou nenyati nezvipembere ne mvuu ne mabima nenhoro aiziva kuti aya magrazers anodya mashizha neuswa. Kureva kuti Noah zvaakaita more than a year ari mungarava akaisa chikafu zvekuti much of the space yanga iri mungarava yanga isina kuokupaiwa nemhuka nevanhu. Yanga yaka okupewa nei? Nechikafu. Saka ndisina kuti nyatsoibata zvangu ndinongoibata mishana. Because ngarava iNew Testament. Saka uchaona kuti muNew Testament hamuna vanhu vakawanda stereki chakanyanya wanda muNew Testament. Chikafu ndo chakawanda.
kugara vachikafu ndo chakawanda. Because no one can go pin the van over the 7 younger wish 8. Ian never come and over to your cards over 4. Krotinika, yes, 7, Vavasi Kungara, Vavari Kunzegui, by Dikiti, Vari Kunzegara, Krot Vangavasika, Dikiti, Vangavari Vashom, Vito Dikita, do you want to say? Those are Tina's Homas van. Yes! Is it Singa Dikiti Vashom? But Dikita, do you want to say? Chiri kungochinja bedzi madikitiriro avo vekwa mai Ellen White vanodikitira nesabata vekwa Guti vanodikitira nechegumi vekwa Mwazha vanodikitira nesabata nechegumi uye nezvimwe zvavakazvidikitirisa nazvo zvisimo mugwamagwaro vari kuramba kupfeka zveblack vari kudikitira nekupfeka zvekaki nezvimwe zvakasiyana siyana chingwa vari kudikitira futi nacho havasi kudya chingwadzi chine yeast. Ma TV vai embora bizana. Baka zono ti mazvano mafoni ato ma TV. Saka zvakunetsa kuti ari pa TV na asiri pa TV ndiani. Kuzi munaka ngwenda pa phone ato pa TV. Saka mangazha achatara zve TV mazvano asi kudharaira bidza vanhu kuona TV. Vari kudikitira nekusaona TV. Saka mangazha izvi zvanhu vakuona ma disk ake. Kuti vanhu vachirambidzwa kuona TV hazvichaita nda disk ra mangazha roda TV. Right. Saka uchanoona kuti kana akatakurira mhembwe huswa nemashizha emufenje bera akaritakurira chii. Bera aridye huswa, bere roda nyama yemhembwe. Uchaona kuti mungarava kwakuine dzimwe mhembwe dzanga dziri kusaidi kwemhuka dziri kuda kuraramiswa naMwari, kwoita dzimwe mhuka mhembwe dzadziri kusaidi rechikafu dzakatopinda mungarava dzichinzi imimi hamusi kuzobuda mungarava, ndanzi nditakure chikafu chevanhu vese vari mungarava. Saka imimi muri chikafu che mbada iri papo iyo, kana mbada yada chikafu tichabata imimi tokuisa ikupi. Saka kune dzimwe mhembwe dzakatopinda mugarava dzakatapinda tapinda no wakati havasi kuziva kuti chikafu kureva kuti unofanira kuti usati wapinda mugarava utange waita conversation na Noah. Ndiri kupinda ndichienda kucompartment ipi, yemhuka here kana yechikafu? Ukoona umwenze ndakune huswa ungonomira mira uriko otoona kuti dai ndasara zvangu panze zvakangofanana, ndikasara panze richafa nemvura, ndikapinda mukati ndichatsengwa nembere kwese kufa. Saka uchanoona kuti muchechiwo futi dzemuriwo dzirimo dzakangopinda kuti dzitsengwe, hadzisi kupona zvekuzorarama kusvikira mvura yapera, dzichazongonzi kana bere rane nzara bata icho chenyanga yakakokomara icho. Motonzwa mungarava me no kuya kuchema ida zvikanzi abatwa ari kuda kutotsekwa nabere izvezvi nuwo usima kuita horere garisa nemushe nowa kuti aiwa munomu mukadzese dziri muno dzofanira kudya bere kana aita nzara tobata mhembwe otsengwa. Kureva kuti mungarava muchiponewa mune dzakatofira imomo zviine matsamba aMwari dzakadeura ropa dziri mungarava dzikadyiwa. Noa akatoti glory to God. Bere waguta here? Bere wote zvanhasi ndaguta mangwana ndinozofuma futi tine tine problem no every morning dende dzara noa woti ndozviziva tasaone kuwanda kwadzakaita kuuzwa. Saka ndichazoita zvangu chadzikisa gejo shoma nayo mangwana takuona kuti papa ine kamwe kamutemo kakarimo kunyange kasina kutaurwa mungarava dzaida kuchengeterwa mbeu
dzaira bidzwa kuberekesana. Saka zvikono zvaigara kwazvo zvega, zvikadzi zvigara kwazvo zvega. Ndazva zvisingafanire kuwanda, chikafu chaifanira kuti chipihwe dzirimo. Noanga asina kuchengetera dzaizobereka chikafu. Dzaifanira kuzobereka dzabuda mungarava. Saka dzadzichichengeterwa mbeu, dzakarambidzwa kuberekesana. Asi dzadzakaisirwa kumuriwo, dzaingonzi ngadzibereke zvadzo, dzagara dziri kungopera. Saka kuti ugoziva kuti iwewe mungarava, wakapinda uri kuboka redzichaponeswa dzembeu here, kana kuti uri dzemuriwo, unotarisa kubereka kwako. Uri kubvumidzwa here kungoita wana uri kumisa, otoswera wako zviberekesa nembanje nemaskadi wakutobvisa rosary kare wakutorova zvakudoro uchibvumidzwa kuenda kubhawa wabva kumisa otozoti ukaona usina mutemo uri mungarava usina kupuwa mutemo temo hausi wembeu uda kutsengwa dzembeu dzopuwa mutemo garisanai mushe hatidi noise idzi dzemuriwo idzi ijemedzanwa nana netugotora twetu kwatotanga pfupfupfupfu otozoti dzadzina mutemo dzichaita sezvadzo dzichatsengwa saka vhangeri rinofanira kukupa mutemo mwari anoda izvi izvi mwari hadi mwari asingakompromise futi because ngarava wakakwira hausiri wakaivaka wakangotorwawo kusango watorangarirwawo zvako saka Noa akati takuda kurara nyararai haubonge kuti isu kusango taimboita mucha usiku wese hatindizve usiku wese muno mungarava yangu muno shut up saka maperekana kwadoka anenge akuti Noa takuda kunovhima kana kwadai soo yangu yekutsvaga chii Noa woti hamuchatsvaga munoma hamuvhimwe iri kunareba seti pako munoma mine sei kune vakauya kuchechi kuzovhima anotsvagawo kuroora saka kana shoko richiparidzwa so anenge achiweyetsa madziziso so anotsvaga kuti ndopuwa ndingaroore icho chinenge chinororeka ichi ozoona rimwe kuti achakatorohwa kudharake nditsvage chimwe apa shoko rechitoparidzwa chichivhima hauna mutemo ukanga wakadaro manje uchatsengwa mungarava mune mutemo wemo hauvhime kana kwadoka torara kana waita nzara hauvhime unoona Noa ndiri kunareba seti pako ukaita nzara hauvhime unoona Noa dzikavhima dzinodzoka dzakabayiwa nemafesi dzakabayiwa nechigutswa dzakachenyenguka gumbo rese dzoturi kuona kutsenga kwandiri kuitawo saka uchiona kana dzaakudya zvadzabata dzorumana ende kune dzimwe dzichida kungoba dzisina kumhanyisa dzozokuvadzana kusvikira dzimwe dzazourayana uye anenge achiramba nenyama yake achiti kumhanyisa kunorwadza ndaminyuka ndikaisa gumbo mukoronga ndikaramba achimhanya kuti ndiwane chikafu iwe da kungodya wakagara ndokuuraya mungarava hamuvhimwe saka hamuna anoti ndamhanyisa ndikazotyoka gumbo ndaita dislocation of bones hamuna because hamuite sezvenyu hamudikitire vanodikitira igenga rekumashure kwaNoa kutangira pana Noa tichienda mberi hatichada kunzwa zvokuita sei zvokudikitira nekuti this same shall comfort us from our toiling because of the land the ground which the Lord has cursed. Hallelujah. Ndiri kunzwika? Yes. Saka ndokumbira kuti mutore zvimbo dzenyu ngatiomberei maoko. Ndinoda kuti mutsvokere zvakare pa 5:28 dza Genesis. Ubva mangoipedza zvenyu Genesis chapter 5. Rameki wakagara makore ane 182 akabereka mwanakomana akamutumidza zita rinonzi Noa achiti uyu
akabereka mwanakomana son akamtumidza zita rekuti Noah akati kudi uyu uchati nyaradza pabasa redu napakutambudzika kwa maoko edu zvinobva panyika yakatukwa naIshe shure kwakuberekwa kwa Noah Rameki akagara makore ana mazana mashanu namakumi mapfumba manomwe namakumi manomwe namanomwe akafa Noah akanga ana makore ana mazana mashanu Noah akabereka Shem na Ham na Japhet aha ndoda kuti muzive vadikani kuti mukatsvaga zvakanaka magwaro kuti pavanhu vese vataverenga kubva pana Adam kusvikira pana Noah Noah chete ndiye akazoita vana ane makore anotyisa kuwanda verenga ivhese kupedzisira yepa chapter 5 Noah akanga ana makore ana mazana mashanu 500 years ndo makore akararamiwa na Noah Yes. No akabereka Shem na Ham na Japhet. Akabereka Shem na Ham na Japhet. Hallelujah. Tiri kunzvika here vadikani. Saka muchanoona kuti kurarama hwai kwakadaro. Kwokuita 500 years uri jaya. Hai la sadora zvakadaro. Vakomana tibatsireyo pana. 500 years. No arko waya Blanova. Jimmy Blanco. Ora vakore 500 tanga wada vala. Munhu achinzi brother Noah. Brother Noah ni makore magani? So the brother Noah anga uyanga akadzwa guta achiti inini zvakuita kunga akuda kufa zvazvi. Kuti akutaura kunga akupera mweya nekuchembera. Noah anoti kuti une mangani. Kuti oti handine 88. Kuti oti aida uchikurudza kuparara. 88 dzawaina dzoidzi guys. Doma days angu andakatanga kudzidzira kutamba tsoro. Teshi nekubata mbeva. Dine 80. Iyo watoparara kudara. Ana sadora zvakadaro. Avarikani indakazotenda Mwari. Ndikati Mwari akagona akadzora makore kurarama. Because imagine kuti dai Noah akaita president wedu muna 1980 Shamwari vanhu vairamwa kuvhota vongoti ngaagara anga akadaro hapana chatinovhotera munhu paanosisa 500 ari jaya chatunga hapana 500 baba Isutaka tambu zika ne munu 1 for 37 Tata duda naye Kukuzoti na yaka nzano ita 500 Mamana ngata urechoko da kumana Suma shaka shetasi shaka naka Choda edukura na mamakuraka wanda Bati mwarane shuko zero shake Aizi watu kukuya nubu Zizika tukisise Kanda kutine bukati nisa Da yaka rama mkuraka wanda kudaro Unoti zidai zvifambere. Katare chokwadi. Mara akatova tapudza akatiitira zvakanaka. Pachikoti koshungo, koshungo. 5 wire. Akana. Aida itama ndechoka kumoko kunogara. Aida tindiende sei zvangu kana Mozambique. Asi 500 ndidzikwanisa. 500 adzite chamwari. Kwete kuti ndodza akararama dzeseka. Asina mwana ari blano asatora zvakadaro
Saka vanhu ngavakurumidze kufa vadikani. 500 adziite mwari akarurama. Aiwa kana 500 kana mbichani. Kana sabhuku chaiva vaite kuti uite sabhuku ve 500 years. Vachikuunganidza vanhu bedzi mumusha. Aiwa kana. Because kuti titi ngatichinja neizvi fair fair zviri kuramba. Saka takuti rufu ruchatibatsirawo panenge parambwa nemumwe anozodonha nekufa. Chinoitawo nani ipapa. Zvema elections kuno kuAfrica zviite zvinonetsa. Ngatitaure chokwadi zvema elections zviri kunetsa muno. Saka munhu akabirira kuma elections kurufa hakuna hakuna kupitomu kana Ramazes. Hakuna constitutional court. Rufa hakuna court. Unongonzwa kuti aro apasi. Tototi ah zvanani. Zvanani ngaende kuye umumwe. Akatadzwa nezeki but rufu rwamudonedza. Adonedzwa nerufu. Saka mwarai zviziva kuti ne pamberi apo pachauya vanhu vasikadzi kuzizi makora yawa dereketa adzori. Saka vana Noa vakafa kusina vana Zeki zvasa zvako vainguva yawaya. Noa akatozorarama 950 years ndomakora akazora 35 zvamuri kukomplete dzinotori shomba. I got to sit down on my phone. For 50 hours, I if you don't my part, you can borrow it and she's Taneta, the birthday part. Which I don't go to the party, you get 950 my part. I'm going to go to the party. A birthday, I'm going to go to the party. Pose kushungo vainzi paka birthday ravo paure wa mumbe 100. Chi imagine kuti munakaita 950 pachure wa mumbe 100. Mumbe dzinopera dzese ne wizard dzinosvika padzinopera. Munhu achingonza aurayirwa chi wizard dzake 100 pa birthday rake. Hazvina kunaka izvozvo. Right. Saka ini ndakanga ndichinzwa mazwa aitaurwa namai Mugabe mazuva mashoma shoma apfuura. Amai Mugabe vane muromo but vanhu havana kuvanzwa kuti vane muromo. Indakaunzwa muromo wavo vava vasingataure zvinhu izvi vachirevesa. Amai Mugabe vakati ndandiri kuSingapore saka amai vangu vakashaya. Amunangagwava vanondida zvisingaite. Pose kubva pandanga ndiri first lady taikwira ndege dzakangodaro daro tichipinda nevanhu takangozara tatisingakwire ndege yedu tega. But pandakanzwa kuti mai vangu vashaya ndaishaya kuti zvino ndichauya sei kurufu. Aigoshaya kuti ouya sei kurufu ndege dzakadzamira kubhururuka. But ndakafonjerwa nevandinotaura navo vakati zvanzi naMunangagwa takuwairai ndege kukutorai kuSingapore ichikuunzai kuZimbabwe kunhamo kwamai venyu. Hama dzangu zvinoshamisa zvakaitika. Ndakairwa ndege nyowani yekunana Qatar, the best airlines in the world. Ndakairwa a new version yendege. Ndikauya ndege so ndakagara mundege so kusvika muZimbabwe tsi kuuya kunhamo. Vari kutsanangura maretse endege iyoyo yakahairwa Grace vanoti inohaiwa zvekuma 1.5 million. Saka Grace aita sekunge ari kufarira president vedu kuti avo vane rudo kana ndimiwo vakatadza here kundaira ndege inodhura kudaro kunhamo kwamai vangu. Indakaona muromo pamazwi iwayo. Mazuva ari kunzi vanhu vari kufa nekorera ndopakaahiwa ndege yekutakura munhu 1.5 million kubva kuSingapore. Saka Grace aiti tinovatenda nababa atakaona rudo rusingaite izvaita muromo
taka kuudza kuti murume uyu anorwara mukati tinonyepa ona zvaita munhu ane pfungwa dzakakwana anohaira munhu wani ndege nyika yakakuvara zvayakaita izvi saka kresu ndakamuona kuti ari kuita muromo but aiita achinyemwerera achiti tinotenda baba vedu vamunangagwa vakandihaira ndege 1.5 million kubva kusingapore kunochema amai vavo kwete vari kurwara ivo vavatofa zvavo papasina chekumhanyira but vamunangagwa vakaona zvakakodzera kuburitsa mari yenyika yakawanda kudaro kuitira amai vangu zvevari kurwara nekorera havanei nazvo vamunangagwa munongochererwa kana mavu saka ii takaona kuti vanhu havana kuvabata vanhu vari kufunga kuti vaivakudza aiwa pana that was a seriously sarcastic statement vari kuburitsa kurwara kuri kuita mukuru motikari nyowani dzatengerwa machief mvura haisi kunwika munozviziva here vadikani kuti for the past 37 years muno munyika munomu kubva mugabe vachiita purezidendi wedu munozviziva here kuti hamuna munhu akambopfurwa nepfuti mucbd muno munozviziva hamuna munhu akambopfurwa nepfuti yenyika a national ammunition muno muharare muno kubva mugabe vachiita purezidendi vedu vane mamistakes avo akawanda avakaita but hamuna munhu atambopfurwa nepfuti muno muharare muno achitizas muno mucbd kubva pana roten row kusvika pana enterprise tosvika pana josiah tongogara tosvika pana kenneth kaunda pakati panavo hakuna munhu atambourayiwa muno achinzi apfurwa nepfuti namasoja kubva mugabe vachiita purezident hatisati zvamboitika izvozvo zvakaitika in less than 1 year 7 vanhu vakapfurwa nepfuti vakafa in less than 12 months zvekuti nhau yevanhu vakapfurwa muno ikasagadziriswa zvakanaka chichaita chipoko chichahaunda vanhu vakawanda muno muzimbabwe muno kwete chipoko chevanhu vakafa iwo mwari ane nyaya arida kutogadzirisa nenyaya yevanhu vaivai ndichachitaura chiprofita chacho chine chekuita nechiprofita chandada kutaura last week hanisandaa kuchitaura zvangu apa ndichiri kungotaura bedzi nhau iyi ndichitarisa kuti vanhu vari kuinyarara nekuti vari kutya sezvamakaita izvi manyarara kunotori kutya kwakakunyararidzai sezvamaita izvi uri magwara ina handitye saka ndotaura zvanini ndatumwa namwari ndakazvitaura muna November gore rakapera ndakamira panapa vanhu vachimhanya vachiti tapinda mugaba aenda pane anga ari panapa vanhu vaindiitira noise vachiridza pito ndichiparidza panapa ndikati vanhu vese vari kumhanya vari kupembedza n'anga inobata amai havasi kuziva kuti zvanga zviripo zviri nani pane zviri kuuya ndikati hapana chiri kumbochinja inyoka iri kuvhunura ichiri kumbourayana nhasi ndakazvitaura ndakamira panapa you can go pa social media handina kumbochinja kusvikira vamunangagwa vaonana nenini ndovaudza kuti mwari ari kudei hapana chishinu chavanomboita munyika muno ndikataura ndikati mwari ari kuda kutendera kuti pahwinwe neanenge asina kuhwina maelections ndakazvitaura pana before July pakavhotwa ndakazvitaura ndakamira pana ndikati hapanyari kuhwina maelections asi pane achangopinda zvake asina kuhwina kudaro ndakazvitaura pana ndikati nekuti pane chimwe chigubhu chiri kusukwa namwari haisati chachena ndakazvitaura ndakamira panapa ndikati chakaitwa namwari ndechekuti vanhu vaive kumashure kwemunhu vachiblema munhu mwari akati tida kuisa vanhu vacho vaiblema munhu pamberi vanhu vaone kuti wawaita akashata ari nani kupfuura vari kuuya pamberi hamusati mambofa munhu muno mucbd achinzi apfurwa nepfuti yenyika muno muzimbabwe kubva mugabe vachiita purezidendi wedu zvimwe zvese zvatingataura kuti vakakanganisa zviripo but izvi zvatiri kutaura izvi zvakatanga kuitika izvezvi ndikatotaura kuti varume ava neropa rakawanda maoko mavo ndakazvitaura izvozvo
ndirora kava tevera izvo zvino chitaura zvandiri kuita izvo havasiriwo vamunangagwa vakatuma masoja kupfuura vanhu nyaya iyi iri kutovanetsawo but havazozoti voita sei nayo ndo ine nyaya yandichazotaura kana mwari andichitira kuitaura asi izvozvo zvandiri kutaura izvi mwari akandiudza kuti havana kumbotuma vanhu panyari kwebenzi riripo pakatara pari zvinoita benzi kana riri rako rikaita chinhu ndiwo unonzi wachiita dabenzi rinofanira kugara kuchipatara iwe unogara naro mumba rikapisa musha unonzi ndiwoenda sei wakagara nei enda naro kuzimukeyawo uri kuchengeta benzi pamba uzoti tichapisa musha iyi saka benzi rikapisa musha unonzi ndiwoenda sei sezvakaitwa Naboth Naboth haana kurayiwa naAhabhi akaurayiwa netsamba dzaJezebheri asi pakafa Naboth mwari akatuma Elija kuti enda unotaura naAhabhi umuti wauraya Naboth asi naAhabhi haana kumboronga rufu rwaNaboth akauraya Naboth mukadzi wake saka mwari ari kuti iwe ndiwo wakauraya Naboth nekuti mukadzi wawo wakaroora iwewe ndiye hazviiti wakaroora sebenzi rakadai munhu anopfurwa achitiza akafuratira pfutiso opfurwa enda unotarisa maconventions ese kana kuUnited Nations hakuna munhu anofanira kupfurwa kana achitiza hazviti vanhu vazhinji vakapfurwa the innocent civilians including that woman akanga achidzokera kumba achibva kubasa akapfurwa akapfuratira pfutiso munhu akapula trigger akapfura munhu akafuratira pfuti hakuna nyika inofanira kuburitsira pfuti vanhu vasina kubata pfuti even vakabata mapanga chaiwo havaburitsirwe pfuti ibasa reriot police anti-riot police rinozvigona polisi inozvigona kuita calm down and restore order ndosaka vaine mawater cannons matear gas they have so many resources katiti havana mapurisa maresources ekuti vanhu vakaita civil disobedience ikatena violence havana simba rekuti vamise vanhu vari kupwanya mumashopu vachipisa motokari dzavanhu manga muchiitei for the past 37 years makatadza nei kuvapa zvekushandisa mapurisa acho what were you doing if the police do not have the ability to calm down a civil disobedience movement which has turned violent what were you doing for the past 37 years with this police do you know that our police is the most under-resourced police in Southern Africa yes it's pathetic those guys they do a tremendous job those are the people who pesira kurara munyika muno kana vanhu vakafira max dead ndo vanorara vakachikita zvitona but unoona motokari dzichitengeswa dzichitengerwa ma assistant commissioner ma chief superintendent the ordinary police officer who does the dirty work haana kana nebhasikoro chaiyo asi chief ari kuita basa rekunyepera rekuchikidzira vanhu kureserva vane 4x4 nyowani mupurisa anofanira kuatenda sini kana vanhu vaa kuda kubhinywa pakati peusiku haana chekufambisa makaisa kupi vana when a government begins to kill its own people using guns it ceases to be a responsible government it becomes a terrorist government because only a terrorist destroys the lives of innocent people and that is what our government has done our president has much more to do to address this issue than what he has already done havasati vatombotanga kuadresa nyaya iyoyo muchiri kuzvitangarira kuti 6-7 months ago ndaitaura nhau yegukuraundi ndikati asati agadziriswa iyoyi futi asati agadziriswa hazviite if they want to kill me I'm coming here tomorrow let them come and kill me sezvavakaita vamwe 7 some few weeks ago I'm not going to stop speaking the mind of God yes. I don't fear to die yes. Adikani regai ndikutaura nechirevesa hurumende yedu yakakanganisa yakauraya vanhu vasina mhosva
Ne aipukanya motikari dzavana achipisa. He did not deserve to die. There is a legal system, you know, address such criminal activities. The gun is not the way to go. Not at all. But the kind of kubvunze kuti muchiri kurangarira kuti ndakamira pano ndakataura ndichiti presidency yakasetwa munyika muno yekuti hurumende yakavhoterwa nevanhu inobviswa nechisimba vanhu vorega kuzvikondema izvozvo voti zvakanaka ndakati tapinza ngozi mumusha pana chiri kuzvirangarira ndakazvitaura yes pana chiri kuzvirangarira ndakazvitaura kuti vamugabe havana kubviswa zviri legal vakabviswa zviri chisimba kureva kuti hurumende yatina it's a criminal government. It's a criminal government. And that is the truth. So vakaita vakaona kuti tinoda kuwana accreditation ku African Union nekuzadhaka. Ndobva vakanotora vanhu vakavati mhanyai vakaisa masoja. Vanhu vakati gunners, gunners. Vamwe vakwira pamusoro pezvima tanks zvazvia. Vakati ava magunners had are right. In less than 6 months, magunners auraya 7 vamwe venyu. What do you say about that? Makatendera ngozi kuti ipinde mumusha. Vakomana vaifanira kunzwa makaita hazvina kunaka. Nyaya yaida kugadziriswa. Vakafila kuti nyika inotigamuchira, regai tinodonedza vamwe vavo. Another day, it is going to be you wakamira pana paiwe. Pamwe izvi panotori nemunhu akarohwa musi uya uyu, achiroyerwa nhau yekuti akanga apindirei mutauni. Mutauni maakauya achitsvaga kuti ndoshandira mhuri yangu, akabva arohwa fesi nechamboko chewaya. Nagunazi vava! Amakamboti piga apo musi uya vaya. Ndovakauya futi vachikurovai. Hakuna munhu anga akabata pfuti pavanhu vakapfurwa nepfuti vakafa. Whatever zvakaitwa neopposition, whatever zvavakatadza, it is not true kuti ndo vakakonzeresa rufu rwevanhu because havana kunge vakabata pfuti. Ko makadii kuvarova zvenyu muvabata muenda navo kukoti? Vonozvidayirira kuti vanga vachiitei? Vana vakasiyiwa nevanhu vakafa muchavachengeta here? Tine makuva munyika muno evanhu vakangofira kuti they are Zimbabweans chete. That is why they have died. It doesn't matter kuti muchazvitaura muchiti kudii paZTV. Zvandiri kutaura izvi ndozvo chokwadi. Zviri kutaurwa neera kuti ndezvekunyepa. Zviri kutaurwa neZTV ndezvekunyepa futi. Zviri kutaurwa neStar FM ndezvekunyepa. Zviri kutaurwa nePower FM ndezvekunyepa pamusoro pevanhu vakafa munyika muno. Zvandiri kutaura pano ndozvo chokwadi. We have got an evil spirit that is haunting us because of the blood that was shed, innocent blood that was shed a long time ago. And the mweya iwoyo ucharamba uchikodzoka kusvikira zvikudiwa namwari kuti zviitwe zvaitwa. Vanhu vabvunza anotaura namwari. Takakanganisa saka toita sei? At this point, hapana chatichaitwa. Dopa rakadeurwa kugukura hundi ndorakakonzeresa rakadeuka samfima dzako. It is following you. You have to deal with it. Pane ropa riri kudeura rimwe ropa rakadeuka kare. Zviri nani kuti ndimboudza nyika chokwadi kamwe chete ndobva ndafa. Pane kuti vanhu vatye vese kusvikira namwari wese akutya kutsiura munhu waakasika. It will never happen. It will never happen. Hakuna munhu anombofa akasimba zvokutyisa mwari. Inini ndakamira pano, I speak for the God of heaven. And hapana munhu ari panyika pano wandinotya kumira pamberi pake ndikamunzwa kuti Mwari ati kudi. Takadeura ropa risina mhosva munyika muno. You can't pull a trigger on an armed civilian. That is not power, that is stupidity. Varungu vanoti power is when you are respected because of what you have never done. Ndorunonzi power. Kuremekedzwa pamusoro pezvausina kumboita. Vanhu vachikuti uyu ngatimuremekedzei pamwe akagumbuka pane zvaanoita. Kwete kuzivikanwa kunzi akagumbuka achapfuura vanhu. Hausisina simba watofumuka. That's why right now North Korea iri kutyiwa naDonald Trump.
Because North Korea has been zikanwa in the HS nuclear program yavo ya apart. Saka Trump anikaita kuti tinogona kuvaparadza but ari kutyawo tumuchindawo. Zvozva ari anenge ane mumwe mikwende akaviga. Power generation dire kunge nyika isina kugona kuita resort to the last desperate act. That was not a desperate situation. Kuna na Kenya na na Somalia na na Syria kune ma terrorist anenge akabata futi. But even kuine vakabata futi akubvumidzwe kungoridza futi anyhow without making sure kuti wandida kutargeta ndeu. Zvino mukamura muchagoda ku investigate nyaya icho sei tanga achibva kupa chienda kupi. What was his intention? How can we say we have a disciplined military that fires live ammunition on unarmed civilians? Vasina kana kubata umbrella chayo inonzinga baye munhu. Handbag rinopfurwa munhu. That is rubbish. That is rubbish. Mwara asikufara nenyewe iyi. Andiri mazwa akanditi ndigozotau. Chataura zvangu. Apa ndingo kutaura ibedzi. Kuti mwara asikufara. Asikufara mwara. Tongo yamukadai muri kuona kuti vamugabe vanga vari nani. Iyo inyaya ndikutaura. Amen. Nekuti hamusati mabodeuka ropa CBD ichinzi pane masoja atumwa nehurumende kupfuura vanhu. Asa zvamboitika izvozvo. Saka ari wesidian. Ari wesidian. Izvo zvama dzivakaura vakachikidzirwa musataure nemedia, musataure nemedia. Why are they being intimidated? Some of them vakanga vaida kuti vapuwe report postmortem. Haina kunyorwa kuti munhu akapfurwa nepfuti. Yakanyorwa kuti it was a grievous wound. Harina kunyorwa kuti there but chironda chabuda kubva mupfuti. Chinozikanwa kuti ichi ndeche live ammunition. I bullet rakabvarura nyama. And vese vari complicit in that cover up, they are up for a big trouble na mangari, including my pathologist akanyora nonsense pathological report e postmortem yakaitwa vanhu iva. Uri doctor Rudzi unotumwa kunyora zvinhu zvokunyepa iwe uchiziva kuti munhu akapfurwa nefoto. Noah akapinda mungarava nevanhu vake. Asikunzi kwengarava kune vakanga variko vakanga vachishingaira vachidikitira. Regai ndikutaurire mazwa aya vandikani musakangana kwese kwamunoenda. Hakuna nyika inoti inonzwa izwi ramangare yotadza kunzwa mangare achitsiura nyika kana yakanganisa. Azviite. Izwi ramangare harisine kuti munhu wamwari adedzwe kumusangano wemusangano oblesa zvinhu zvisina mangare. Izwi ramangare ndire kuti munhu wamwari anobva kuna mangare atuma kunyika achiudza nyika kuti mangare atiitai zvakati. Mwarati pakati makanganisi, mwarati pakati magadzirisani. Havengwe munhu wamwari. Ndiye anotoita kuti nyika ikomborerwe. Mukatoona nyika yakunzwa kuti mwari ari kuti kudii. Even zvichikugumburai asi zvabva kuna mwari. Matokomborerwa. Nyika yakatukwa inyika isina the voice of God. Zvandiri kutaura izvi asi zvambotaurwa kubva nyika ine gena independence kusvikira manherano. Asi tine zvirume zvinopota zvidedzwa nemapoliticians zvichipuwa nyama nezvimotikari zvakafa. Zvichipota zvinamata minamata isingasviki kuna mwari. Nekuda kwemweya wenzara. Ine handina mweya wenzara iyi. Handisi kutsvaka upo wakana send. I shall speak the mind of God. Keep your money and I'll keep my Jesus. Kana mukasandidedza kurali kwenyu hanyinganani. Ndakadedzwa kuna mwari namwari. Unofunga kuti kungave kunganzi ndokukuru ndekupi kuna politician rombe zvari rakakava urombe nemotikari yemari yekuba nesutu nyowana namwari mupenya akarurama. Unofunga kuti kunganzi kunotsvaga kuendwa ndikupi inotorana mwari kai akasika denga nenyika. Unofunga ndikavhunduke munhu anofa pano murikuremekedza maromba anokava urombe nemasutu anodhura. Ndakuona dresa marali pamberi pevanhu vakadzungaira. Yes. You cannot be a president who has people vanhu vako vakafa. Wapedza kudaro you don't go by TV uchitaura kuti chine urombo nekuti vanhu vangu vakaita zvisina kunaka. Tiri kuinvestigate nyaya iyi zvakati zvakati zvakati.
unaenda kumidia uchipombira munhu asina futi kuti ndiye akauraya vanhu vakauraya vane futi. If you are going to be a leader of a nation, you are going to be the father of the nation. Kana vanhu vachivhota kune vamwe vanhu vanoramba kukuvhotera. More than 2 million people did not vote for our president. But those people belong to him. He is going to be their president as well. They are not his enemies. They are his people. Vasina kumuvhotera kudaro vanhu vake. Ndozvinoita baba chaizvozvo. Kwete kuenga vanhu vasina kukuvhotera. Kwete. Kwete. Ndiudzei baba. Vanoti kana mwana akawanikwa achiba shuga vanobva vamuuraya. Vanomurova zvikafa. Pane nyaya yakabuda last week pa radio pane akainzwa. Ya baba vari kunzi vakarova mwana wavo achibvafa. $20. $20. Akanga aba $20. Vakamuuraya. Handiti makaikondema radio ikakondema. Ikataiwa kurova mwana kwerudzi. Ndaiseka ndichidzwa pa radio program. Ndikati muri kuona baba. Vakangofanana president wenu. Wenda akauraya 6 vana. Vakamhanya mustreet vachiita hatisi kufarira nezvabuda musarudzi. Uyu akauraya wake mwana 1. Wedu akauraya 6. So kuti ndakamboda kufona ndichiti kuinga murungotora zvababa vakauraya mwana 1. Muchataurawo nebaba vedu venyika sei. Vakauraya vana 6. Nenyaya yeZeki. Uyu akabirwa 20 akauraya mwana. Vedu baba havana kumbobirwa zvavo vakangonzwa noise. Fire! Ta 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 ta. Ah mabhokisi. Wazvona kuti zvakafanana? Yes. Akauraya mwana akanga ambira 20. Where do the father of the nation killed 7 people? 7. Shamwari. Ukaona nyika isisa koshese human life. Yashika kusinga ide. Amen. Nyika inofanira kukosheswa, kukoshesa upenyu hwevanhu zvekuti vanhu vanofanira kuti vawanirwe every stage of justice even exhausted. Kusvikira zvazvonzi a uyu ngapiwe zvake death sentence. Iyo isina kubva kuna Mwari, Mwari haide futi death sentence yacho. But inofanira ku exhaust kwa all the avenues dekuona kuti hapana here some mitigatory circumstances which we can use to give this person a more lenient sentence. Not kungobva kubaraki kwa kutoburitsa futi. Zvino semesa izvozvo. Takashika ipapo sei, this is my question. Why do we have a trigger happy military system? Takashika ipapo sei. Kure vanhu zvatakamira panapa vanogona kutoburuka kaizvo vakatoti pfura ta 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 ta. Zvine nhamu ndenda toitirwa bob kodzi ndatora pano. Tasvika kuna mudhara. Jawari kuperi kwakanaka upfumbu. Zvokuti ndikaenda ndofara zvisingaiti. Amene iwewe. Iwe ndiwe ungatochemwa bhozi uchiri kunetsa kutendeuka usati. Asi inini zvangu handa pressure. Kana mbichana. Ndoda kutaurira vanhu chokwadi. Nyika yedu haikoshese upenyu hwavanhu. Sei tichidaro. Sei tichidaro. Upenyu hwemunhu hunokoshesa Mwari. Mwari akavenga kudeuka kweropa. Mwari haadi. Kuti ropa rine sei? Rideuke. Mwari haadi. Hazvina mhosva kuti muchanamata muchiti kudi. Iye haisi kuda kunamata. Iri kutoda kuti Mwari atanga kutaura kuti Mwari ari kuti kudi. Pane zvoda kutoitwa kuti nyaya igadziriswe. Zvakapfuura kunyepa kwamuri kuita pamedia. Haigadzisike nyaya. Ikasatogadziswa zvakanaka. Richadeuka rimwe futi manje manje muchaona. Chengetai mazwa angu. Pane rimwe futi richadeuka pamera. Ndoda kumapenzi edu atinawo. Panofanira kutoburitswa mazita evanhu vakauraya vanhu ivavo. Ningi naningi ndovakaburitsa pfuti vakatonza trigger vakauraya vanhu. Vanhu ivavo vodzikanonze. Have they been punished successfully? To give an example to others who might want to go into that mistake. Joab aishanda na David. Ndobva rimwe zuva Joab auraya Amasa akauraya Abineri. Nyika yese ikaunganidzwa na David. David akachema akati Abineri
maoko ako anga asina kusungwa watadza nei kudzorera zvinonzi nebhaibheri nyika yese ikazviziva kuti David was not complicit in the murder of Abner the son of Ner. Ndozvinofanira kuitwa nemutungamiriri wedu. He must expose the culprits and also repent. Panzvimbo ine procedure yekutendeuka inoda kuitwa. Vanhu ivavo vakafirwa nevanhu vakaurayiwa vanoda kuto addresswa. Nyika yese yakakundikana. We have failed those families up to this day. Because in less than 3 months, nobody still talks about this case. Patonge pakafa gonzo. Ipo pakafa vanhu. Vanhu. Baba we vanhu. Amai we vanhu. Vanai izvezvi vari kuzvibikira amai vakafa. Asi nyika yatoita go forward. Yatova open for business. Open for business. Inga mumusha chaimo mukafa munhu mukuru. Vanhu vanoita 2 weeks vachiti tiri kuchema. Hatiri kunzwa noise yeradio kana yengoma. Tine mariro musha uchiri mutema pachizezuru pedu zvinoitika izvozvo. Why have we taken as if nothing happened? Something happened in this nation. Blood was shed by our leaders. Our leaders killed innocent people. There is a dark cloud that is hovering above us, and that dark cloud must be addressed. That's okay. Kana ukaita mwana waamai vangu chaivo kana mwana wabongo ukapesana mwari ndinongoparidza ndichidai handiparidze vhangeri repatronage. Let God be true and every man a liar. Toda tumuverenge Genesis chapter 6 mutangire pa verse 1 tichangobata nawe zvishoma kwe 20 minutes tobva taenda. Zvino vanhu vakati votanga kuwanda panyika vachiberekerwa vanasikana, vanakomana vamwari vakaona vakunda vavanhu kuti vakanaka, vakazvitsaurira pakati pavose vavakada kuva vakadzi vavo. Ipapo Isha akati, mweya wangu haungarambi uchigara mumunhu nokusingaperi, zvari wenyama wake. Naizvozvo mazuva ake achava makore ane 120. Panguva iyo kwakanga kuna vanhu varefu kwazvo panyika napashurewo. Kana vanakomana vamwari vakapinda kuvanasikana vavanhu, ivo vakavaberekerawo vana. Ndivo vaiva vanhu vane simba vakare, vakanga vakakurumbira. Now verse 4, you know, there were giants in the earth in those days, and also after that when the sons of God came in unto the daughters of men, and they bare children to them, the same became mighty men which were of old men of renown. Saka Noah achiintroduswa, Bhaibheri rinoita serasiya kutaura nhau ya Noah. Kubva verse 1 chapter 6 rinotanga kutaura pamusoro pevanhu. Vanhu vakatanga kuwanda. Ndo panonzi vanakomana vamwari vakaona vanasikana vavanhu kuti vakanga vakanaka, vakavachiva, vakavaroora, vakaberekerwa vana, vakaveva magiants, mamighty men, varume vakakurumbira. Nyamba vari kunzi masons of God, rudzi huri kubva pana Seti. Doro rukunzi ma sons of God. Doro rukugadzirwa mbeu namwari yatichazoona Kristu achizvarwa panyama nayo. Mwari achida kuparidza zvakare mbeu yevanhu vaanda kuponesa. Vari kunzi ma daughters of men, rudzi rwaKaini. Rudzi rwaKaini ndoro rwakaita vanasikana vakanaka. Mwari akanga asingada kuti pave neintermarriage pakati perudzi rwaSeti nerudzi rwaKaini. Ndarudzi rwaSeti ndoro huri kuparidza vasanangurwa vada kuponeswa. Rudzi rwaKaini vasina kunyorwa mubhuku yeupenyu. But vasina kunyorwa kudaro kwakaberekwa mhenya tsvarakadenga
simbi baba takabere kwa kwa kai wakuma na kwa seti ndoba wakata atinga siye mabodoro shakadai shishire gakuroro wanezi ndoba nonzi pakabere kwa my giants mwari ndoba anoti mwaya wangu waunga gare kukura ugo ne kuramba ushigara pakati pavanhu nekuti vanhu wakanyanya kuzara zvisina kururama mukati memoyo yavo kati chinzwa ipa verse ya 5 zvinoishe wakaona kuti kuipa kwavanhu kwakanga kuri kukuru panyika nedangariro dzokufunga kwemoyo yavo dzakanga dzakaipa bedzi nguva dzose vakaipa pamberi pamwari kudaro vakanga vari magiants vari men of renown varume vakakurumbira uri kuona ironi yacho varume vakasimba hwitakwi magiants asi vari varume zvakare vakashata pamberi pamwari varume vanozikanwa popular men asi varume vakavengwa namwari mwari ari kuti vanhu vakanyangara wickedness ndo yakazara mavari pati nyika ikavatarisa so inoti vakomana mambo vaona here hwitakwi dzerume ukaitarisa setup iri kutaurwa namwari tinayowo zvakare mumazuva edu tine varume vakaipa pamberi pamwari asi ndo vanobuda munewspaper every day they are popular men varume vari kunzi nenyika macelebrity charismatic preachers gigantic kaona mota yano driver nevanhu vanomutevera unoti aha ndo magiants ari kurehwaka saka nyika inovati magenerals asi bhaibheri kuti magiants mawicked giants pamberi pamwari mwari oti handikagare nevanhu vakadai nyika iri kuti ndo ma great men of god yes ishe akazvidemba pamusoro pokuita kwake vanhu panyika and god regretted kuti ndakasikirei vanhu akava neshungu pamwoyo pake it pained him in his heart ishe akati ndichaparadza vanhu vandakasika ndivabvise panyika iye ari kunyora bhuku iri akanzwa ishe sei ishe akataura mazwa aya iwe mozisi wanga uri bhai zvikanzi ishe akarwadziwa pamwoyo pake ishe akaita sei zvikanzi ishe akati ndichaparadza vanhu vandakasika dzokorodza vhesi iyoyo ishe akati ndichaparadza vanhu vandakasika ndivabvise panyika zviri kuramba kana vanhu munhu wamwari vanhu vari kuti mwari haadhistroya vanhu vaakasika mwari ane rudo asi ari kuti mugwaro ndoda kudhistroya vanhu vandakasika paromans 9 anoti muumbi ari haana simba here rekuparadza hari yake kana ichifadzwa nekuipaza aneipaza ndichaparadza munhu andakasika yes vanhu nemhuka nezvinokambaira ndichaparadza vanhu nemhuka nezvinokambaira neshiri dzedenga shiri hadzimo mumagiants asina kudziparadza futi nokuti ndinozvidemba kuti ndakazviita ndiri kufunga kuti ndakange ndisingafaniri kusika zvinhu izvi asi Noa wakaona nyasha pamberi paishe aha Noa found grace in the eyes of the Lord yes marudzi anowa ndiwo No. Marudzi anowa ndeaya no. Ava ndoo vana vanowa vatangidzai ipapo marudzi anowa ndiwo aya ndoo marudzi evana vanowa Noa wakanga ari munhu wakarurama mwana wanowa wekutanga anonzi Noa akanga ari munhu akarurama yes asina mhosva mumarudzi ake imwe mwana wake anonzi anga asina mhosva Noa Noa akafamba namwari mumwe mwana wake anonzi Noa akafamba namwari ndo vana vanowa tsokorodzai marudzi anowa ndiwo Noa akanga ari munhu wakarurama asina mhosva mumarudzi ake Noa akafamba namwari clap hands for Jesus waona kuti Jesu ari kureva because fruitfulness ya Christ in his righteousness zvinonzika kubereka kwa Kristu kunoonekwa mukururama kwake saka
Mwari uchida kuti tigodzidza nawe yeruponeso. Ano taura nezva Noah. Ano tanga kuintroduce kwa chinzi he is a son. Obva azo introduce kwa chinzi he is the comforter. Ozonzi ndiye achabvisa case yakaiswa muground. Obva azonzi imbomira Noah. Mwari ombotanga kutaura nezvevanhu vari kumutadzira nepfungwa yake kuti ndakuda kuva destroy. Yataurwa nawo iyoyo yonzi right Noah chidzoka. Ndakuitira nyasha mumaziso angu nekuti wakarurama unofamba neni. Siku Noah achinzi akarurama ozonzi futi akaitirwa nyasha. Zvine zviri zviviri hazvipindirani. Kana munhu akarurama haadi nyasha. Nyasha dzinopiwa asina kururama. Saka Noah anonzi akapuwa nyasha sei ozonzi futi anga akarurama. Pane zviri zviviri zvinoda kuintroduce naMwari. Chekutanga tarisai marudzi ari kutaurwa evana vaNoah kuti havasi vanhu pari kuintroduce his righteousness. Chiri kuitika ndechekuti Noah ari a type of Christ. Vanhu varoda kuponeswa naChrist ndo vanoda nyasha. Pati nyasha dzichipiwa vanhu vari kunzi vanopiwa naChrist. Havapiwe naChrist nyasha vasiri part of him. He must be the head and they must be members of his body. Zviri kunzvika? Saka pari kunzi Noah akapiwa nyasha. Noah haasi kupiwa nyasha kuti agoponeswa iye. Noah ari kupiwa nyasha kuti agoponesa rudzi rwake. Nyasha dziri kupiwa Noah naMwari ndedze kupa kuna Shem, ndedze kupa kuna Ham, ndedze kupa kuna Japhet nemadzimai avo. Iye Noah chiri kusaka apiwe nyasha ndechekuti he is a son. He is the comforter. He is also righteous in the eyes of God. Saka ukasabatsirwa naMwari hauone kuti tabva chapter 5 tiri pana Noah. But patapinda chapa chapter 6 Noah asiwa pakutorwa nezvema sons of men nema daughters of men nema giants nekushata kwavo nepfungwa yaMwari yekuti ndinova destroy. Yangopedza kutaurwa iyoyo Noah obva apinda. Mwari ati ndakudestroya vanhu vese nemhuka dzese neshiri dzese. But Noah obva anzi pinda nevana vako, pinda nemhuka mbiri mbiri zvikoro nezvikadzi, pinda neshiri. Ko maakuponesa dzimwe mhuka sei? Imi mamboti moda kudestroya mhuka dzese nevanhu vese vamakasika. Havasi vese pane vaMwari vanobva pane murume anonzi the Son. Zvino kana kwakatorwa mapere maviri ndada dzakashata dzakatorwa zviviri zviviri dzakanaka dzakatorwa 7 pairs 7 pairs kureva kuti the whole world over only two hyenas survived. The whole world over only 14 elephants survived. The whole world over only 14 antelopes survived. Kureva kuti vanoponeswa vashoma. Fraction yevanoparara nefraction yevanoponeswa vakawanda ndo vanoparara. Vanoponeswa vashoma but havaponeswe vachiponeswa in their own account. Vanoponeswa on Noah's account because akarurama ndi Noah. Hallelujah. Amen. Akarurama ndiani? Noah. Chitarisai muone kuti Noah achinzitora mhuka. Anobva pamba opinda musango kunotora mhuka. Achashandisa criteria ipi yekuti ndinoda kutora makudo 14 iwo makudo ari 30 iwo kudomira apo get out enda uchazoonekwa kuti ungagone kubhongera mvura here kana yauya tsokomira aumbobhonga mvura ikauya unofa dakuenda newe kungarawa no what get out. Iwe tsoko ungatomira zvako imwe yetomira kwakuto softa kwakutonzina Noah handeikumba. Shamaka unoziva here kuti mhuka dzemusango hadzidi. Dzimwe dzacho dzikatoona munhu dzedza kutoti taona chikafu. But Noah aidzitora achiuya nadzo kumba. Saka nawiyo ndo yandiro kuti tibve panapa taibata. Nekuti uchanoona kuti vanhu vanga vachinzi vaya magiants vaya nevakanga vakanaka vaya vari kunzi madaughters of men
vana vana kufa mvura isati yanaya vakaurayiwa nemvura kureva kuti nguva yaitorwa mhukana nowacho yanadzopamba aisangana navo ndarano arisi kudo here wakatakura here aibveni waakudya bveni here noa no ngarava zvoti noa kurwara akatakura arikuenda nemakudo 14 gumba uchaurayirwa vana nemakudo akwayo noa one kwaine mipongoro yemapere 2 nekushata kwakaita bene rimwe riri kuku rimwe riri kuku achiuya nawo kumba ndofuka sabhuku wanoa akatombodedza noa kudare vana vacharumwa nemapere akwaya ukafira kujeri kozouya vewildlife management ndova ndaida kubvunza kuti mazuva anoa maiita sei. You are violating animal rights. Nekutora mhuka yemusango uchiuya nayo pamba hazvibvumidzwe. Unonzi waimbunyikidza waiabusa. Uri kuona here kuti pane nguva yekuti Noah anenge achiapia sebenzi nyika yese ndo ine pfungwa dzakakwana Noah ari one ari kurwara. Mvura isati yaita sei zvayo musi wainonaya vanhu vese ndo pavachazoti takaita mistake murume uya wataiti ibenzi uya ndiye anetenga anoziva zvaanoita mungarava nedzakabvuma kupinda mungarava kupinda mungarava nekubva musango uchiuya kumba mvura isati yanaya it is the most stupid thing any wild animal could do at that particular time nekuti haugone kuuya pamba panoa ukatadza kuwana marestrictions ekunzi uchadzokere kusango kunoti nguva iri kuparidzwa vhangeri yatiri kuitai richiparidzwa so pane nguva yekuti jesu anokutora kusango kuonga uri agopfuura pakati pemagiants achienda nawo kungarava vanhu vakuti kuakuenda kupo wakuteera kamuchidhakaya kanoparidza mutiritikakaya waakutorwara iwewe toka kwamugodhi kwataatiri kusango unenge uchinzi waakurwara asi inenge isati yaakuita sei zvayo kuti uzorarama manje iwe bveni ndadze musango dzaire wavaheteni ndodze musango dzairewa vaedheni ndodze musango dzairewa kuti dzigogona kupfamba nanoa pakati pemagiants netsvarakadenga dziri kuzoparara unofanira kunge wasimbiswa hana yako unofanira kunge uri ready to do the most unpopular things in the land there's a time when a believer is required to appear stupid to the whole world for the preservation of their salvation in Christ on the day of judgment. Nguva inozonzi yakunaya ndopa unotanga kuti ndinganyare kumira pa road ndichinzwa shoko rinoponesa. Katinzwe Peter wechipiri tichaverenga mavhesi matatu ndoyekupedzesera 2 Peter chapter 3. Ndoda kuti muverenge kutanga pa verse ya 1. 2 Peter chapter 3 from verse 1. Vadikanwa indiyo mwadhi yechipiri yandinokunyorerai zvino taura tinzwe pane idzodzo dzose mbiri dzinomutsa ndangariro dzenyu dzichikuyeudzirai yes kuti mugorangarira mashoko akataurwa kare navaprofita vatsvene vakati kudi nomurayiro washe muponesi yes wamakapiwa navaapostora venyu vakati kudi pakutanga muzeye henyu chinhu ichi kuti pamazuva okupedzisira vaseki vachauya vachiseka vachifamba nokuchiva kwavo vachiti chipikirwa chokuuya kwake chiripiko zvino chipikirwa chekuuya kwemvura chiripi noa aingoti mvura inouya mvura inouya anga asina death rekuti inouya musi wei asi yaiuya zvayo mvura saizvozvi tiri kuparidza jesu ari kudzoka nyika ichaparadzwa nemoto vanhu vanotanga kuseka kuti isusu tine mvenge tiri kuporongi panguva mune muchiita noizi iyoyo isi hatiuye kumba kwanoa tinoda kutomboinjoya magusberi musango yes nokuti kubva pakuparara kwamadzibaba kubva pakafa madzibaba zvinhu zvose zvinongoramba zvakaita sezvo zvakanga zvakaita uri murodhi yekubva musango uchiuya kungarava zvinhu zvese zvinenge zvichiita sekunge zviri kuramba zvakaita zvazvanga zvakaita panenge pasina sign yekuti mvura iri kunzi ichaparadza vanhu iri kuuya pane pasina kana 1 gore mudenga vanhu vachijabula yes kubva pakutanga kwokusikwa yes
Nokuti vanokanganwa noboni chinhu ichi. Vanokanganwa nebwoni kuti kuti kare denga raivapo nenyika yakabudiswa mumvura. Yakaitwa nemvura neshoko ramwari. Nazvo nyika yaivapo nguva iyo yakafukidzwa nemvura ikaparadzwa. Tuda kugumira pa verse 7. Asi denga riripo zvino nenyika zvakavigirwa moto neshoko ireri. Zvinochengeterwa zuva rokutonga nerokuparadzwa kwavanhu vasingadi mwari. Iri kudzokorodzwa procedure ya Noah. Chakachinjwa bedzi in method of condemnation. Mazuva a Noah vanhu vakaparara nemvura. Mumazuva a Jesu vanhu vachaparadzwa nemoto. Saka tiri kuparidza kuti vanhu vagopukunyuka. Hasha dzamwari dzichanaya nezuva rekuuya kwake. But tichiparidza kudaro panenge pasina observation of signs and wonders and times and climatic conditions kuti Jesu angauya mangwana uri kuzvonawo senhe mukadzi wangu mukadzi wako kuti kune jenda guru Jesu asi kumboya baba mwana katomboita zvikuruva makuva chikutoya hwazi chaiwo taweta basa mukadzi wangu saka ngatitsvage zviyo tinyike kuchauya vaseki kana manje uri werudzi rwaNoa auteerere vaseki ivavo unopfuura pakati pemajaints so uchienda kungarava vanhu vachigocha kwamereki vachiita upombwe unonyangadza mangari iwo unoita march towards the place of salvation. First Corinthians chapter 1 verse 21. 1 Corinthians chapter 1 verse 21. Yes. Verenga itinzwe. Nokuti no uchenjeri hwaMwari. Nyika ne uchenjeri hwayo. Nyika no uchenjeri hwayo. Haina kuziva Mwari. Zvaisina kuziva Mwari. Mwari akafadzwa nazvo. Mwari wakafadzwa nazvo. Kuti vanotenda avaponese. Kuti vanotenda avaponese. Neupenzi hwekuparidza. Noupenzi hwekuparidza. Umbira Jesu maoko. Vanotenda vanoponeswa nei. Neupenzi hwekuita sei. Vanoda proof yekuti Jesu ari kudzoka. Unogona kuishairwa asi achidzoka hake ukanobvunza vemet office kuti nowari kuti kushanaya mvura ichaparadza vanhu vanoti there has never been anything like that. That man has no climatological understanding. Let him come to the geography office, we will educate him concerning floods and typhoons and hurricanes. Noah ati ini zvemafloods handizvizive, zvemahurricanes handizvizive. Kana kuti cyclone opa hazvina zvazvinomboreva kwandiri. Ini ndichangokutaurira kuti mwarati vanopinda neri mungara vavo vachapona. Pane nguva yauchafanira kuratidza kuti uri musanangurwa nekutevera Noa pasina chiratidzo chekuti hasha dzacho dzapatuze. Nguva yacho ndeinoi yatasvika vana baba nanamai. Yekufamba nepakati pevanonge vachidya havo nyika rutivi ivo varivo vari kudyiwa uchienda kunopinda mungarava. Haleluya. Amen. Kuti taparadzana uone kuti kwatichazoenda kuchapter 7 tichanoona kuti tinenge taakuudzwa kupera kwengarava nekupinda kwevanhu mungarava nekunaya kwemvura nekupona kwevanhu tichazviona. Asi kubva vatatangira paverse 28 yechapter 5 yaGenesis zviri kungotaurwa bedzi mubhaibheri hazvizi pamusoro pengarava ichaponesa vanhu. Zviri kutaurwa pamusoro paNoa achavaka ngarava.
tambudzikira nekuti haugone kuona puranga rekuvaka naro ngarava usina kutema muti wacho parikutemwa muti ndo panotambudzika muti panorwadziwa nemuti kuti mugowana mapuranga ekuvakisa ngarava kureva kuti ukasimudza meso wedza ukatarisa kuleft kana kuright kumberi kana kumashure uri mungarava unofanira kuona kurwadziwa kwakaivaka kurwadziwa kwezvakaitwa nezvakavakiswa ngarava kuti igovakwa saka vhangeri ngari emphasize the suffering of Christ musatiudze kuti makatsanya chaizvo muri kugomo rebhindura dai mutsanyo waiponesa vanhu Jesu airoverwa aingoti tsanyai kana magona mouya kuno kutsanya kwakatoonekwa kuti hakushande ndosaka Jesu akaenda pakaovhari munhu wamwari ngari kuchikidzira vanhu achivataura kuti akaita 100 days dzekutsanya hakuna anoita 100 days akararama that is a lie nyamba pamuri kutaura zve 100 days dzenyu madzokera pakuburitsa ziya izvo Noa kana achivaka ngara anoda kuponesa vanhu pasina kuburitsa ziya haleluya wedha uri kuparidza kana kuti uri kuimba kana kuti une roho yauri kupleya muchechi yajesu you are not the number one man you are not the subject the topic for discussion in the church tikakuonai mapinda mungarava muno musatiudze kuti maidya chii muri kuzama nyararai mudzidziswe kuti ngarava yakavakwa sei munodzidziswa naakaivaka handakazombotsitsirwa ndiri kwebango uchiburuka mugomo ndakaenda tema mugoferi wangu wakakura kwazvo kana manzwa marwadziwa muti tokutendai vanowa kuti marwadziwa kudaro makafadzwa nazvo kutorai isu vanabere tisina maoko anogona kukubatsirai kana kurova zvako chipikiri chimwe chete bere harigone asi unoona rakati kwede mungarava imomo tine vanhu vaakuita kunge vane marights muchechi yajesu unzwaiti yakatangwa tiripo kunyepa hapana akanga aripo pano pakatangwa chechi panapa chechi yakatangwa pakaovhari even Peter chayanga asipo bhaibheri rinotakatiza jesu akasara arega kuroti hapana munhu anga aripo pakatangwa chechi gwaro rinoti kana pachitangwa chechi panofanira kuve nerufu rwaanotanga chechi ndo vhesi ende kupedzisira 916 dzavahebheru hautange chechi nekukwira ndege uchienda kuchina kunotenga tendi tendi haritangiswe chechi tendi rinotangiswa chichedhi so chavane mangofunga zvenyu kuvaka pandakazoenda kudubai ndikatenga masipika ikoko masipika haatange chechi machesa anawo haana mbotanga chechi roprinda zibhana hombe hombe ndandakalonja chechi wakalonja nei handakadeedza manhanga benzi rakadaro ndoro wakatanga naro chechi manhanga munhu waungatiudze nezvake benzi rakadaro ndo vanhu vaungataure mazita avana bishopu manhanga nanandanga zvigure zvevanhu vamwari zvigure izvozvo zvigure zvinosemesa kudaro munhu anoita basi rekunamatiswa kuna mwari waasingazive nemapoliticians ndo zvakaita munhu vamwari izvozvo ungatumwa napoliticien kunamata mwari natumwa nemurume wo hanzi mumukomborere mwari ndatumwa nemurume upi murume agara pazisofas hombe ari kukumbira kuti mimuite sei mumukomborere murangarirei changamire ati achandipa 5 tao kana ndaakuenda ndadya futi tibhoni panapa dai mwari aipuwa chioko muhomwe dai jesu asina kuroverwa vana chiyango vaingomukata votopinda vanaeka mari yacho vana wiki neyicho vakabawo mari ezinozarokopota wiki neyicho akaba mari yezezi ndiye ega here akaba asina kuba ndiani isa asina kubapa wiki neyi akabatwa chete ndozvakangoita unofunga kuti tingavhundutsirwe nekunzi wiki newakaba mari ko 15 bilioni akaenda haina kubiwa zvokuti angadai ari paherald kana paichimetiro kuti aenda kujeri
vakomana vakatora 15 billion shaman. 15 billion. Hebrews chapter 9 verse 16. Nokuti apo pane testamenti. Panotangwa church pese. Panofanira kuvapo rufu rwa iye wakaita. Panofanira kuvapo rufu rwe anoivaka wacho. Nokuti testamenti ine simba kana vanhu vafa. Otherwise haina simba. Nokuti haitongo ine simba kana wakaita achiri mpenyu. As long as founder we church achiri mpenyu haina simba. Saka Matthew 16 verse 18 just anot upon this rock I will build my church. Aiziva kuti handigone kuitanga ndiri mpenyu ndofanira kufa. Saka ininewe atisiri sutakafa kuti church itangwe. Church inotangwa nerufu rwemuridzi wayo. Muridzi wechurch ndi Jesu paakafa akatanga church yake. Haugone kuuya iwewe ukabva waita ndiwe unotaurwa stereki muchechi ziri yako. Azviite. Zvafanira kuti uri muenzi kana kuti uri tsano hanzvadzi yemukadzi. Muridzi wemusha mukuwasha wapinda mumba oona mudining mese mane mapicture ako. Uri kuona tsano iyi ndoenda ndichitamba ndakambonotambira ku club ye Dynamos. Iyo picture iyo tsano ndandiri ku Durban mukuona apa pa Durban apa tsano. Mukuwasha kuti nai tsano maisa mapicture ese mumba mangu inda. Kuti handangoti mungoona kamba macho. Iyo tsano picture muri kuona iyi tatiri ku rally kumaronjera parikudhaka muri kuona. Uyo nditamba oga ari kuidza ari kuridza ivhuiri takatora nehondo. Iyo picture yetsana yamuri kuona apa ndija praise ndandakamira naye pa water world apa pana enterprise. Mumba memkuwasha tsana vese mapicture avo imba yese. Kana ndiri sei ndoti kuna adzimai vangu svikai kuna ame mwana ku bedroom. Hanzvadzi yako ya kuisa mapicture yemba mangu inda. Handizive ndangofunga kuti pamwe hapana chakashata enda unotaura naye ndiri kuno ndiri kukupai 2 minutes dzekukwatanura ndikauya muchamhanya mese nehanzvadzi yako tsano havangazadze imba yemukuwasha mapicture avo zvinoiteroika wopinda muofisi yezimura uri kubva kwauri kubva unodhindisa passport wototanga kuti passport ichidhindwa wakutoisa mapicture ako imo muofisi yezimura unosungwa saka hatidi kuona fesi yamakandi wa stirik muchechi ya Jesu ini ndakaita mubvunzo wekuti magaya ngatisiyanei namagaya ngataure zvaguti guti anonziye guti anonziye mwari wababa guti nevanhu vanotenda kuna guti kureva kuti muchechi yajesu vanhu vaifanira kuti in the name of Jesus ndaakati hakuna anoenda kuna baba asine kwandiri kureva kuti kana tichienda kuna baba tofanira kuenda najesu vari kuzaveja vaakuenda nani naguti kureva kuti mumba memuridzi mane mapicture handina wangu azadzembeze zita rajesu ratokona ona picture yemuridzi wemba yapanze tsano vaisa mapicture vemba yese saka ndakaita mubvunzo wekuti kana kuti afa achafa kuti manje manje ndakaita mubvunzo wekuti vanhu vekuzaveja vane vaakuti kudii vane vaakuti mwari aimbenge ari wababa guti here kana kuti vanenge vava kuti mwari womushakabvu mazwa mbvunzo mwari wei mwari womushakabvu baba guti ko vana vamakandiwa kana makandiwa afa vachapiwa here sara pavana pachivanhu chedu chemuno muZimbabwe ukafirwa nababa uropuwa bamdiki zvonzi ava ndo sara pavana haagare nhaka amai vako sara pavana anenge achikuita oversight vana vari kuenda kuchikoro here chikafu chiri kuwanikwa here mari dzamukoma dziri kuenda here kunhau dzevana amai guru havasi kuita zvezvikomba here vana vari kuita hunhu here ibasa rasara pavana ye nhaka inotori imwewo iyi saka indiri kuziva kuda kuziva kuti spiritual father vakafa unopiwa sara pavana here
unenge wanherera here kana uri mwana wamakandi wakafa tichakubata maoko here teichiti nematambudziko ndiani wakafa baba wako washaya ko baba wako iwo vakakuzvara vakadzwa kuti profeti vako vafa vanokubata maoko vaitani wakafa mwanangu ndine hurombo baba wako washaya asibude sureta confusion it is confusion pakaoma ipapo ko magaya akaramba mukadzi akarora mumwe mukadzi wake munyowani anenge ari chi because mukadzi wamagaya izvezvi ndi spiritual mother vako ndi mama ava vanenge va step mother here kana kuti vanenge vangova new mother pane mavhese here a spiritual step mother pane rimwe benzi raimboparidza panapa rinonzi apostle chikovere anodzaniko aiparidza akapfeka kasutike waita chitora chirungu achinyepa kuti akamutsa vanhu anonzi chikovereka izvi akaramba mukadzi akarora mumwe akati kuchechi mukadzi wangu aindirova saka ndakatoronda pana zvekuzviita can you imagine munhu wamwari achiti ndiri kurohwa nemukadzi apa anga achiva mwana wesangano saka panguva iyoyo manje munyowani anenge achi mother vanyowani spiritual step mother shamwari asi tiri kuona kuti vhesi yati kana pachitangwa sungano panofanira kuvapo nerufu rweakaiita sungano yacho kureva kuti jesu akatofa kuti chechi yake igoita sei igotanga saka tiri kuona kuti genesis chapter 6 iri kuemphasiza noah why because atina ngarava kana tisina noah is the center of attraction he is the builder of the house christ jesus ndiye ari kuzvarwa achinzi son ndiye akunzi achatinyaradza pakutoira kwedu kwatanga tichiita nekuda kwevhu rakatukwa namwari ndiye akunzi akanga akarurama marudzi anoa anoti noa anga akarurama kurorekana taakuparidza jesu tofanira kuona kururama kwake ngatinzwei vanotenda vachitaura more about jesus than they talk about the man which says that jesus has sent him kana wakatumwa najesu sei uchitaura more about yourself unodii kutaura pamusoro paakakutuma haleluya chinoda kuona chi akakutuma iye zvino izvi munhu akapinda mumotikari anenge achitopfuura zvake nemotikari achienda vanosara vakamira vanoti apfuura nemotikari inonzi toyota gaiya chinonzi toyota gaiya izita raakaigadzira zvokuti havatomboziva kuti ari mumotikari ndiani asi vasingazivi ari mumota vanoziva akaigadzira ukatenga tv so unoona pakanyorwa kunzi samsung philips sony hapana pekunyora zita rako patv unongonziona wakanyarara uda kuziva zita rako rei ndiwo wakaigadzira asi vakaigadzira unoona vakazvigadzira pekuisa zita ravo chinonzi samsung izita reanogadzira tv ukatozobvunza kuti tv inonzi chi unzwa vava kuti inonzi led j745e asi pamberi pane pakanzi samsung zvezita retv unotozozviona kana mamanyuwao kana kuseri kwayo pamberi pane pakanzi samsung pakanyorwa zita reakaigadzira ukaisa foni yako apa totobvatatona pakanyorwa nzi nokia asi foni ndiya zepetia hapana pekuisa zita rekuti zebhedhiya pafoni unotozoziva zvazebhedhiya kana wafonerwa kureva kuti akagadzira chinhu ada kuemphasiza zita rake musashandisa chinhu changu musingazivi ende akachigadzira nokuti chigadzirwa hachikudzwe kupfuura akachigadzira hatigone kukudza chechi
kupfura akaigadzira akaivamba. Let us emphasize Jesus. He paid dearly for his church. The minister is part of the product. He is part of the church. Akatogadzirwawo, akatoponeswawo. Ngareke kutaura more about himself. Haindangazodai, ndane motokari dzangu, ndane dzimba dzangu, ndane makambani angu. Hatisuda kuyozopinda motokari dzako, ndakuenda kudenga. Yes. Oh yes. Ko kutora zvemotokari dzako, dzinosvitsera vanhu kudenga motokari dzako. Hallelujah. Katitaurei nezvanowa. Katitaurei nezvanowa. Tirege kutaura more about the ark. Kana takubata ark, toibata in relation to the builder of the ark. Amen. Noah is the builder of the ark. Jesus is the founder of the church. He is the son. He is the comforter. He is the one who lifts up the case from the ground. Onai tiri kudya takagara. Hatichadikitira. Onai hatichadzokera kuvhu. Takuenda kudenga kuna Mwari. Hallelujah. Onai means waiya yaimbomera haichamera chakonzereswa nani na Noah. Noah is the deal. Saka kune mweya uri kuda kubvisa Noah panzvimbo yake yoisa munhu waMwari ipapo. Munhu waMwari ndautenda prophet pane rimwe raipupura kwa TB Joshua zvikanzi ndaitambudzika zvikuru. I was in poverty. I couldn't feed my wife and children. Two of my children had dropped from school. But by the special grace of God, I was opportuned to meet one-on-one with the senior prophet, Temitope Balogun, Joshua. Saka indakete mvunzo. Dikati, kuona bere iri, kunoda special grace, kukuona mngari, kuchada what type of grace. Shokorikuti by grace you are saved through faith. Kweta rimweri not by the special grace of God. Ndakaona na nemunhu. Kana kuponeswa kuchida grace. Kuona munhu kuda special grace. Kureva kuti munhu apfuura imwari. Because kuponeswa kupuwa mukana wokuona mwari. Ko izwi rekuti senior prophet riri pavhesari. Amuna senior prophet mubhaibheri. Kuzvinyau ndokunowanikwa malevels iwa. Kuna church rinenge chinzi makanja. Nezvimwe zviyazvo zvinezvifamba negumbo 1 zviri mudenga. Zvinyau. Hapana munhu waMwari. Doma giants akakurumbira. Akanga ariko mazuva aNoah. Mazuva aJesu magiants iwayo tinawo. Magiants akakurumbira. Vana vemhombwe. Hallelujah. Amen. Toda kuti tisimuke tose vakagara pasi. Hatichapfuurira mberi vhangeri yedu yagumira pano. Ndiruda kuti zvichiita sekunge usina pfungwa kudai. Zvichiita sekunge zvisina musoro. Asi kana aripo anonzwa kuti vhangeri yanhasi ndiri kunzwa kuti iri kundidana kuti nditevere Noah. Ndikopukunyuka pahasha dziri kuda kuuya. Tinopinda mungara vaya ari kuvaka. Anobuda Noah pamba seanorwara opinda musango ouya akatora bere. Haasi kunyara Jesu kukutora iwewe. Kuti uye kuna Mwari. Unofamba pakati pema giants vachiita uziye zvaunoita. Asi ichakona nguva yekuti vakapinda mungara vabedzi ndo vakachenjera. Vamwe vese vachanyadziswa nekuramba kwavakaita kuponeswa. Kana ari pamunhu akadaro anoti vhangeri iri kundibaya moyo kuti ndigotevera Noah anova Jesu Kristu ndigoponeswa ndipukunyuke ndipinde mungarava ndirege kudya cheziya. Asi ndirege kudikitira ndidye chandichapuwa na Noah. Kana ari pamunhu akadaro ndoda kuti ufambe uye kuno kumberi tikubatsire kutanga kufamba rwendo rwekuponeswa. Usambonyara zvako izvozvi zvatiri kuita izvi ndoda kuti mumire makatarisawo. Ndo zvakaitwa mazuva akapinda musango Noah achinodzitora. Haana kutora dzese, akatora zviviri zviviri, akatora 2 by 2. Kureva kuti uri kumuponeswa uchingouya kana Mwari ataura newe. Usambotsvaga kuti komapera akawanda zvasara ini ndichienda ndiri ndega. Don't even think about it. Come to Jesus. There is going to be a time when only those that have gone into the ark are going to be vindicated.
they are going to be spared from the anger of God that is to be showed upon the children of disobedience. Kana ari pomumwe famba uye sabofunga kaviri sabofunga kaviri usabofunga kaviri usabofunga kaviri famba uye mdikani no one of pamba unotora dzemusango achiuya nadza so vanhu vanotano penga izvo asi kupenga ari kupukunyutsa vanhu bhasha dzamwari achidzitora kudaro haasi kudzitora nekuti dzaane hunhu anoziva kuti achadzibatsira kana dzapinda mungarava dzigomuteerera dzigoita zvaari kuda vadikani regai ndikutaurire zvekutaurwa namwari mandiri ari kundiudza kuti pane vamwe 5 vakamira pano vari kuramba kuzvininipisa vachiuya kuzoponeswa shamwari rega ndikutaurire hapana kuzvidzwa kunopfuura kwakaitwa jesu kuti akuponese chinhu chidiki kuti uite respond to the call of salvation ufambe uye pamberi paramba ndoda kuti vamwe vaende kuseri handisira kuti musangane nevamwe endai kuseri kwevamwe right kune vamwe vaviri vauya apa ndoda kuti ufambe uye uzoponeswa shamwari usazvikudze kuzvikudza kubve kuna mwari kunobva kuna satani kuzvikudza kubve kuna mwari kunobva kuna satani chinangwa chake satani kana akupa kuzvikudza arida kuti mugotsva mese kudziva romoto nokuti paakazvikudza hana kuponeswa akatandaniswa namwari usateerere satani walk towards this place come to jesus ngatirambe tichiombera pane vamwe vatatu vasati vauya famba uye mudikani teerera izwi riri kutaura mumwoyo mako uya uponeswe tevera noa unopinda mungarava follow noa into the ark follow noa into the ark zvinhu zviri panyika panapa zvaungazvingativaumberere vauya zvaungazvikudze nazvo uchazvitorerwa one day zvese kunosara muviri usina upenyu waiswa mumapuranga ndoda kuti utevere zvikutaurwa namwari mauri uya uponeswe uya uponeswe uya uponeswe pane vamwe vaviri vasati vauya vakamira panapa waane mazuva uchiuya uzonzwa shoko ramwari asi hausati watendeuka haugone kungoponeswa nekungonzwa shoko unofanira kutotanga pakatangira vamwe pakuponeswa pakutendeuka pane one auya ngatiomberere maoko pane mumwe auya zvakare handiti ngatiomberere maoko pane mumwe asara pane mumwe asara pane mumwe asara pane mumwe asara uya uponeswe mudikani uya uponeswe mudikani zuva raari kudzoka rakanzi rinotyisa ndopa uchaona kuti hazvinyadzise kuuya kuna jesu isusu shamwari takatovhirikidzwa nevhangeri hatitombozvitsvaga kuti vanhu vanoti kudini hakuna chisvinu chinoitwa panyika pano chinopfuura nhau dzajesu come to jesus let's clap hands for him let's clap hands for him haleluya haleluya ndoda kuti musimudze maoko enyu mamira pano zvichiita sezvinhu zvisina maturo kutevera noa vamwe vese vachitamba shoko rati vaseki vachauya vanofamba nekuchiva kwemwoyo yavo vachiti chipikirwa chekuuya kwake chiripi zvinhu zvazviri kuramba zvakaita zvavanga zvakaita kubva pakuparara kwemadzibaba enyu asi shoko rati vanokanganwa nebhoni zuva rashe harinonoki sezvinotaurwa nevamwe vachiti anononoka asi une ngono nekuda kwedu achida kuti varege kuparara varudzi rwake ndoda kuti muteedzere kupupura uku mumashure mamwe taurai muchiti kristu jesu ndinopupura nhasi ndichitenda nemwoyo wangu wese kuti ndimi ishe uye mwanakomana wamwari ndinobvuma kuti ndiri mutadzi uye imi ndimi ruponeso rwangu makafira zvitadzo zvangu mukamutswa namwari kubva kuvakafa kudzwai nekusingaperi ngativaumberere maoko let's clap hands for them pane mushumiri here ari pano tine mushumiri here ari pano handisi kumuona euda kachepa varipo here euda kachepa avapo tikurisanga vachakubatsirai nenhau dzerubhabhatidzo mufanire kuteerera zvese zvavachakudzidzisai zvavachakurayirai munhu wese anoponeswa unofanira kuti atevere zvinhu zvakadaro ndo zvakarayirwa nanoa
Noa hangu kupinza mgarava ane mtemo yake ya anokupa kana wakutopinda unoto zini nipisa kumtemo wa Noa mangwana tishake jiripano 2x2 inengechinzi 2x2 part 1 it's a small series hallelujah chirikun zvika here saka iyo vangeria tisha fura mberi nayo mangwana katuyei kudedza vamwe vagoya kuzonzi kwashokora mwari tiri kuziva kuti tiri mazuva ari kupararira chirwere chekolera tinofanira kukuyeuchidzai kuti ngati observe highest standards of hygiene usadye usinogeza maoko ako usadye zvinhu zvakanonga murod satenge chikafu murod nekuti we have lost a big number of people to this disease saka tisi kuda kuti tiite neubenzi make sure kuti mvura yauri kunwa yakachena kumba make sure kuti midziyo yamuri kushandisa kupakurira chikafu yakaitwa zvakanaka zvakakosha izvozvo service yedu yapera nasi yapera izvezvi ndoda kuti umhorese vamwe kusangobuda mangwara tosangana na 5 tinowanuka pa number 88 Harare Street tinotanga Sunday service na 9 AM Wednesday midweek tinotanga na 5 PM kana watadza kuuya pano unotiwana ku number 88 Harare Street 4th floor 88 Harare Street 4th floor pa intersection ya Harare na bank ndo patinoitira Wednesday midweek service 5 to 8 Sunday inotanga na 5 na 9 AM panapa tiri kungouya bedzi Thursday ne Friday kana usina kukwanisa kuuya we are live streaming our services tinowanuka pa Facebook page inonzi Apostle TF